Hello guys. Hello guys. Hi guys. Hi guys. Hey guys. Hi guys. Masquera say guys. Masquera say guys. Masquera say nasi china tatitimbotaura ndikubhoekana nasi ndindega asi hapana maya pano. There's no maya saka achatondinetsa kana ndadzokera kuAfrica maya kuti ndingomukangamwa so ndajara kujambigwa guys. Ndichijambigwa ndichinzi anti ndichikisiwa ndichimariwa ndichiitwa sei ndichinetsiwa ndatozvijaira maya uya dhololo nhasi hapo ndiri ndoka hesike uvhindunare wotoona kuti zvinhu zvacho so zvakaoma tozvitingade chingoteerana chingonetsana so tiri pamwe chete. Pakaipa guys, pakaipa. Masquera say guys, masquera say. I hope masquera boy guys, masquera boy. Yes, Daisy, how are you, Daisy? How are you? Say guys. Guys, that's Timbotaura. Elvis in love, how are you, brother? How are you, brother? Oh, thank you, my brother. Thank you very much, my brother. Elvis in love. Thank you. I'm so humbled. I'm so honored. Thank you. Right, guys. Today Timbotaura and I see Thursday. Dangofila pane patabeta live mascot. Dichinzi porridge, anti-porridge. Zvino nasi. Hey, zviri kunetsa. Ndakumborosai hanzvadzi yangu Elvis. Ndakumborosai. Saka guys, ndatichimbotaura masikati pananga ndichita Christmas lunch esaenda kotsiedzi kutamba sei. Tamba. Right. Josephine Mamvura, I know. I love you too, my sister, I know. Right, guys. Maskati pananchita life yang papa ndine kamskana kaka ndichita nyaya kuti his talent kapenzi. How are you, talent kapenzi? Melody shiri say Maisha Naz, how are you? Adrian, that's another more so stick. Adrian teacher bata shiri say Kesina Tanyao, how are you? P Madu shiri say Benzeripa diaries say Winnie Singis, how are you? Hansi Simeli beside Filita papi kwaskana miletu baya papi. Tamba baya papi. Baya papi. Ah guys. I want this kupona. Lulu Edwards mwanangu, how are you guys? Do you know kuti Lulu Edward is my firstborn guys? Muzati firstborn yangu era ndiye andizana Shakira name. Kwezi kutambala. Zvino kusha kuti ndobaya papi guys, ndipano baya papi. Ndobudera baya papi. Panjino baya kuti ndabaya ndisingapaoni ndobaya papi. Kudanda baya kandisina chapaonini guys. Ndobaya papi. Haisi kamera ere kwai kutai kamera. Haisi kamera ere guys. Inenge kamera imi. Mina ni mbukuta phone. Right guys. Right bo. Right. Inzoemunze guys, maskati parandi chitaura papa tichita live papa pane comment yambata moyo wangu ndikafunga ati rikatimbotaura nezve comment. Pane msikana mukadza uya akanyora comment akati name Mrs Melly muri kuita zvinhu zvekera andina kuita screen iri kuramba ipo mayambeni zvairi ngatichingotsvagai guys, ngatichingotsvagai zvokuti tauri tisiyane nezvakawanda, ngatingoitai zviripo. Ndobva ati ndobva ati Mrs Melly maiti hamufi makashandira munhu muri kuite ikoko kwamuri uchwe pandanyora kuti ndiri kutraining paya guys. Asikana miraiti taure nezvinonzi life. Ndatonyatsaona kuti this is a topic. Dzimwe nguva munoti paka content kuti taure nezvayo handiitika guys. Regai ndikudzei to all those who knows. Toda kunyatsa kuti ndoda kudzai chokwadi chisina filter mukati.
To all those vanoziva takapinda mu South Africa. I went to South Africa 2006. I always tell you guys. Ndapinda mu South Africa too. Oh, makorokoto mili meo hanzi da promote kwa nasi, da promote nasi. Kwezi, chileke kuona sina nisikuzviona wani. Imre guys zitambe kondinda di. Hanimona. Ndobva ndapinda 2006 mu South Africa ndogara nchikudzai. Anditika chibva ku Zimbabwe. Guys 2006 ndakatoenda murume wangu mu South Africa. Hanimona. Chibva ku Zimbabwe ndakakudza ngati ku Zimbabwe tatisina life yakashata, tatisina life yanga iri right. And we can't say kuti hanzi baya pakanzi effects. Zvino ndatanga live kapakadzi effects vacho ndopandisisiri kuona kuti ndapapi. Namana pati ngatichingo continue. Ndobva tapinda papa ndakambokudza story iyi ndinenge ndakuti dzokorodze part of it mbijana anditimona. Tapinda miya guys and tatisiri vapfumi but tanga tisiri varombo, tanga tiri vanhu vanga vari bo. Andimona tanga tiri vanhu vari bo. Guys toda kugara ndakuudzai nhasi pa live ndikudzokorodza izvi ndezvechifuko kana chi5 handizivi. Handitika uyu murume wangu ushu kune vakawanda vatakadza navo panapa was my senior kuchikoro ndiri mujunior. We started dating kuchikoro. Hanimukunzwa, we started dating kuchikoro. I always tell you this. Handika zvakaitika in my years of marriage ndifunga vakawanda ndakambokudzai a little bit of background kutambura kwandakaita kutsvaga mwana. I think ndakambokudzai kuti ndakambotambura zvokutsvaga mwana pakati guys ndikadi pakaitika a lot of things zvimwe zvandisina kwanisa kuti go because ndozati zvinogona kuzoofendawo murume asiri pasocial media but in between pakaitika zvakawanda ndirimo. Ndikambokudza nyaya kuti mai vangu vakambokwinya vakaenda vakati ndipei mwana wangu kana mati haasi kuzvara ingoma ndipewe. Ndakambokudza nyaya iyi in between ndakarorwa ndine 21 today tatopinda mu 45 right. Zvadaro papaya tapinda mu SA guys, tapinda mu SA papaya handiti murume anga asiya basa rake rakanaka kuZimbabwe. Tatoona kuti zvinhu zvakushata, zvinhu zvakuipa paya ndo patakataka kuti mashops zvinhu zvakushayikwa pandaikudza kuti ndaibika sadza ndichinorainira hupfu ndichirara ndiri kwa TM ndichitenga hupfu ndiyo ndobika sadza vanhu vogara pachibhenji ndakaisa paveranda kumba taiti paveranda ati ndotengesera vanhu sadza kusina hupfu dzimwe nguva ndaenda kushuga. Ndakambokudzai ndichikudzai pandakafamba napo ndichiti inini I've been a hustler kubva kudhara nakudhara. Handiti maona right ilife yekuZimbabwe ndingokuyeuchidzai tikapinda mu South Africa. South Africa mukuri mamachiudza kuti ndisati ndapinda South Africa ndisati ndave nemari yekuti ndikwanise kuhasla tisina mapepa tese. Murume left a good job kuZimbabwe. Inini ndaita mari dzangu nechihustling hatina tave tine matravelers checks. Ndikudzosera kumasure bijana ndapinda munomu 2 my brother's daughter that is mine now kadiki kaka that I adopted to be mine because the mother recently passed away plus agarango siwa rimdiki saka the only parents anoziva ndini nemurume wangu saka she's my daughter too saka ndoti ndine 2 vana right. Saka zvadaro papaya guys ndansimeli for me ndatambura bata tikaitora nyaya iyoyo tinodzokera pakaoma si vanogara vari pano vakambohwa history yangu ndakambovaudza pandakafamba napo hapana chinyuwani munozviziva. Tapinda munomu tikakudza ingati taifamba nematravelers checks time yachona tatine matravelers checks aiti kana akapera matravelers checks ayaya mari kapera kana wapinda mu South Africa unochinja matravelers checks ndomari unoshandisa. Tapinda mu SA papa ndikakudzai ndikati ndapinda mu SA tikashandisa mari tikatanga kuita mabhinda kuti chidai but ndaenda kuma peace job. You still remember me telling you chiti ndaenda kuma peace job ndichinowacha ndikasvava kudza kuti ndakamborwadziwa ndawachiswa nemusikana skinji ndakakurira rine gistrin pakati gistrin yanga ine madhoti pakati akanditi wachai andimaona but nyaya yekuti taiwachira ma50 rand time iyoyo newashen basket panguva iyoyo yaraita 50 rand fashion basket. I had no choice because ndaitsvaga mari yestati ndakawacha ndikakudza ndipo pataigara kumba kwasiyabonga paya kwatainzi maZimbabwenzi amuzivi toilet tichishandisa maplastic ndokwataigara time iyoyo yachona kunonzi kualbertinako chigara chishandisa maplastic maZimbabwenzi amuzivi paine toilet tichinza mupindi mutoilet but tanga tasiya life yedu kumba tanga tasiya imba kumba tatapindisiya life yedu yakanaka kumusha but tanga tave ku foreign land guys. We were now in a foreign land hapana yekutamba
kuZimbabwe zvinhu zvakabva zvanyanya kutooma strike tave kunoko zvakunyazotobudikira pachena manje vanhu vakutambura vanhu vakujamba bhodha uchiya kunoko tikati akuchadzokereka kuna kudzokereka takutongopinda tiri munomu right tagara tiri munomu kudaro guys ndopandai kuzani ndakazowacha ndikadini ndikazotanga kuita zvokusiya zvemapeace job izvi nda kuita zvokutengesana nezvinhu ndichitengesa mazichikendo recover apo ndichitengesa zvimwe zvadaikudzai but musazviite nokuti mukazviita munogona kusungwa ndichitengesa rg fodya ndikakudzai nyaya dzangu dzese ndikambosungwa ndikadii ndikakudzai nenyaya dzefodya hapana yamusingasivi right kusvosvika Mwari vanitopafadzawo ndikakudzai how my husband met somebody else akasumudzirwa kuti azoenda kunogadzira track remunhu iyeye kuzofamba ndikakudzai kwatakaenda you know the history pano hanzi I'm confused Smelly nei bobo nei ndobva tazodzoka wenyu tazodzoka kunoku tazoipinda kuRustenburg paitawo nyasha dzaburuka kanyasha dzaburuka dzinoburuka nyasha guys Mwari vanokurangarira handimaona takapinda muSA tapinda muRustenburg mami no apinda basa kumamaini guys ari kuitawo ini ndikuita ari kuita ndakambotanga ndaita saluni ndakambokudzai ndikati ndakaita saluni yangu ndasangoni zvemusoro but ndagara nchingori mungwafi ndiri munhu akangura achimboita hustling ndikaita saluni yangu ndaita saluni ndikatsvaga vanhu vairuka musoro ndichitora kuZimbabwe uko vakauya vachiruka musoro yavo vachidini ndichiwana mari yangu tichidaro ndichitogara navo zvesaluni zvaizva ndikazoona kuti vasikana vacho vandaingounza kumusha vaiti vakasvika tikagaragara nguva obva wana mukomana vakomana vaitoziva vaitotaimira mai mwana vaitotaimira kuti kwauya musikana munyuwani handitikauya vodi votora musikana uya onyengwa otoenda kunjaimba yake zvacho kusvika ndangoti regai ndivhare nezvikuru kandi zvigoni ndobva ndavhara zvesaluni zvengakudza kuti ndikaenda kumatakishop ezvikoro ndikapinda kumatakishop ezvikoro ndichitsvaga matenda you know my story ndichitsvaga matenda ndichipinda matakishop echikoro kune mamwe mapicture akambobuda ameno kuti ndakanga ndambotaura ndichakupika zvaita ugwameno indaitozvibudzira ndiri mutakishop dairenda matakishop emuzvikoro guys kumazvikoro izvozvizvi ndaipinda ndoita matenda yangu ndosubmita matenda yangu ndaingori nelucky guys ndiri munhu akagara angu rupafadzwa CV yangu yaigona kutopinda imomo application yangu yaigona kupinda iri 1 mukati medzematswana guys ndototogwa ini ndotodedzwa konzi uyai apa guys ndandisina experience yezvinhu zvekubika ndaingoshandisa brain kana ndawana tenda pandakawana first tenda yangu guys ndawana tenda I think ndaona mumwe musikana akambondishandira ari mucomment section pandakawana tenda yangu yekutanga ndandisina kana experience guys kana kuti kudi ndakapiwa tenda neumwe munhu ndaiwirana naye kuchechi ane matenda kumaini akati shishandisa CV yako nyora so ndobva ndateedzera zvavo zvakanyorwa with the help yemurume wangozi handiti kumaini vanoita zvematenda futi vanopa vanhu matenda saka vanoziva zvinenge zvaida CV ndobva ndidraftira ndobva ndatora mukadzi yae ndobva taouta ndobva ndaforwarda ndobva ndashortlistwa tiri 3 kudaro bva taenda ivo vainzi vana moka mamas vari muRustenburg vanovaziva vanotori vanhu vane tunhu twavo vane mabhizinesi akakura vainzana moka mamas varidzi veRustenburg vanzvimbo varidzi vemunzvimbo matswana ndobva taenda kushortlist ya 3 so taenda kushortlist 3 papa guys hamene zvazvinoitawo munhu angari mukuru weSGB anomboya panapa ipapo angari muzimba eventually ndobva hamene zvakangoita tichibuda ndobva ngoti munozozvigona kwanzi ingosiyai zveFacebook amai ikati block ya I think pasi pavo panapa let us block this one maswe pano right tikabva tadii papaya tikabika papaya guys zvaitofaya ndekuza ndaibhadhariswa rent time iyoyo ndaibhadhara rent 12,000 rands patakishop echikoro because it was an A school vaitoziva kuti panobuda mari guys pandai kudzai kuti pandai kutadza ichiti onai ice cream machine ndakambotadza ichiti ice cream machine iri mugarage ice cream machine yangu ichiti onai mapopcorn machine onai masausage roll maker zvese ndandakaisa ndawana ndaitsvaga vasikana ndouya muzva pachikoro hauite mamenya akakura unongoita hairsliner unongoita zvinhu zvedono nechikoro taingoita mahot dog mabhega toita maspatlo toita machips zvaitofamba handimaona ndobva kwaita futi imwe tenda handimaona paita futi imwe tenda ndobva ndanosubmita futi ndatobatirira kayaya yemukadzi yaya yakambondipa papai ndatove nayo handimaona ndatove nayo bva ndanyora futi this time kwanga kuri kuchikoro uku kunodzakeli uku kuchikoro kunodzakeli iko kuya pachikoro papai guys I worked there for 5 years guys imbosana nezvekamera guys ndozvaitori nhasi amene zvazviri kuita ngosana nezvekamera tingoteerera nyaya handimaona for 5 years ndiripo papai ndobva ndanosubmita tenda yangu ndobva ndashortlistwa futi guys ndobva ndapinda futi ipapo ndandane matakishop 2 handimaona ndane matakishop 2 ndotsvaga futi vasikana vangu 2 vanenge ndaitora mazimba
vandotozooti vari kunetsekanawo vari kuda kubatsiro ndotora ndoisa uku kune tu inda chindika driver ndoenda uku ndichitora ndichinda uku ndoenda ndonostoka zvo uku ndotora stock uku ndodai after tapedza ndinodropa sikana kumba todzokera kumba taive chine busy day animona zvaitofaya guys ndichitobhadhira uku neuku pandai kudza kuti ndaenda kubhengi ndine monaki rinenge rakazara macoin tichizviwa monaki rakazara macoin pafriday poga monaki remacoin ma5 rand chete ema-ice cream ndainokesha 30,000 then FNB ndaipiwa maplastic aya akadai so ndaisena ine kamera ndakurega live kamera ndatedza kuipukuta ndataya kupukuta iri kuramba kangodaro andika ndaindine maplastic zvandaipiwa zvozvo zvokurongera mari kuFNB saka ndaitorongera mari ndichirongera mari ndoendesa mari yaya nebhegi ndichina nayo hanzi zvose zvekuenda bank ndakambozvitaura ndingokupai background azosvika pandiri kusvika panyaya andimoona tichienda takadaro tichifamba takadaro andimoona ndobva kwete ichi 3 yanga yekumwe kunonzi kumeeting kumarokesheni handimoona vekurokesheni iyi ndakakonektigwa munoona kana uchigona kugara nevamwe ini ndiri nekuti ndikasvika panzvimbo guys kazhinji kachona ndinofarigwa nevanhu nokuti ndinotaura handimoona handigoni kutasira munhu pasi handishori ndinongodika so kune vanhu asi ndikasvika panzvimbo unondivenga usati wandiona but ndakasvika panzvimbo unosochiti but mai ava ndivavengere because nditori munhu anongoseka animaona right ndobva principal taiwirirana akabva andifarira zvokudaro principal yaya ndobva shamwari yake yekune chikoro chekumwe chekumarokesheni ndobva yanditi ndiri kutsvagawo takshop yangu iyi tatichidanatega chiri chikoro saka it's not bringing in much ndofunga ndiri kungobirwa handi ndiri kutsvaga mwana norenda at least achindipa mari animaona ndobva vati ari kurana kuchikoro kwangu anotori neimwe hesi Peter ane imwe ane 2 I think she can do it zvikanzi ngavauye meeting warongwa naida kunosangana naprincipal vaya tagara pasi tataura vati unoyarira ndamboitwa interview guys kwa ndamboitwa zvainterview ndangosvika ndichibva tasedzwa takshop iyi zvikanzi munipa mari challenge yandakaita pachikoro ipapo guys ndeyekuti kuchikoro chemurokesheni handiti kwakuita kumareserva like vaipa vana feeding zviya zvokuti feeding scheme handimoona ndo zvavaiita saka ndaitoziva kuti pabreak handika kunouya vanhu vanonyanya kuzotenga makip chete votenga kana kuti cold drink vaya vanenge vane mari ende havasi vese vashoma kumarokesheni kazhinji vaitoingi chikafu chavo chinenge chiripo vaitopiwa tea vopiwa porridge vopiwa maserevhiti anzi macornflakes handimoona vopiwa saka vana vanenge vatoguta after school vakuenda saka it was not making that much of money handimoona saka ndobva ndazongovadza ngati ona ne-ice cream ndoimwe yakatotisa mari because ndatenga mameshini 3 uku neuku mameshini yandakatenga yanga iri new one i1 mamwe 2 ndakatenga kuauction guys ndoda kuti muteererese kwandiri kubva nenyaya china nenyaya ndakatenga kuauction 1 ndiyo ndakatenga iri new one online 2 dzakatenga 1 yakatenga dzimwe 2 idzi ndakaenda kuauction ndobva ndana mameshina yanga achibva kwaibva ari masihombe maheavy duty but achishanda ndofunga yanga iri shop yaivharwa here kana kuti bucha raivharwa here ndobva ndatenga handimona saka akangokontinua kushanda saka vana kumareserva chaitonyanya kutotengwa ipapo ice cream nokuti ndo yavaitoda mungoziva kuzvikoro zveice cream inenge isiko ice cream machine ndo zvavaitonyanya kutenga so ndakachovha ndiripo but it was not giving me that much money zvokuti ndakapedzera sometimes ndakutadza kana kuti ndakutora mari yekune imwe shop ndibhadhire one of the girls anenge ari apa kusvika ndati no kuti ashanda ari one futi zvinenge singaiti handimoona bva ndasvika pakuti no decision yekuti let me close one ndisare ne 2 idzi dzangachiunza mari right chifamba takadaro South Africa ndidi kunyeperai guys this is the first time I'm saying this anditika why am I saying this because I want to inspire somebody and ndoda kukutaridzai kuti akangwara anoteerera anditika ateerere andiona wobva waita action muri kunzwa pane kwandiri kuenda neni andi tiri parwendo tese hazvibetseri sometimes kuve selfish mumwe nemunhu ane chipo chake ane zvaakapiwa namwari wake ane zvaanogona trip South Africa guys kubva zvandakapinda muRustenburg guys inini life yangu was okay handitika was okay we managed to do zvatakaita we managed to buy 2 properties in Rustenburg hanti muri kunzwa zvezvokunzi kwai vana vazopiwa imbe kuma drama riya guys 2 properties in Rustenburg that has got my name hanti muri kunzwa everything was okay handiti maona tanga titori comfortable tine kalife kedu kari comfortable handi maona but of late vari kuSA ndoda kusvika panechataugwa this musikana ataura anotaura zvakaipa abvunza question yandaona kuti pane zvinogona kutobatsirawo vamwe apa right saka tiri South Africa kudaro of recent I told you how I came here right ndakakudzai kuya kwandakaita kuno but tsendauya kuno I think taimboita momwe my life guys ndichitaura nemi kuti munoziva kuti zvinhu kuno kuzvakudhura South Africa guys muri kuona kuti
mafuta ave kuita mari mukona zvinhu taingotaura palive senyaya so tisatatomboya kunoku right zvinhu zvakufamba sei zvinhu zvakudai handimaona tichingotaura senyaya ndazoya kunoku ndaya kunoku ndikakudzai patofik ndikakudzai zvimwe ndikakupromisa kuti ndichazokudzai handika kumberi uko of which I'm still going to tell you kumberi ikoko handimaona chandoda kukudzai ndechekudai so guys ndini munhu akanga akakudzai kuti inini ndichadzokera kunoshandira munhu nehustling andajera kuita ka zvinondinetsa South Africa ndiri mungwafi futi ndinobata apa ndobata apa ndomanya ichi chikatadza kupinza mari ichopinza mari ichi chikatadza kupinza mari ichopinza mari ndichidaro andichimaona ndichidaro murume wangu ini right now no longer works in the mines zvamendizwa kunzi kuti ndangoti ndicorrecte ipapo palife munzwisise no longer works in the mines ane company ane pake paakavhura pari kuita zvake handi muri kuwisisa ane pake paakavhura paakuita zvake handimaona right nokuti unenge watoona kuti akusisina sometimes zvinhu zvakuenda muSouth Africa guys ndakudza kuti South Africa they know things are not the same ukandibvunza life South Africa 3 years back nelife South Africa vari South Africa right now is totally different guys. South Africa wanche kutanga kugara dzangu venaro everything has gone up zvimwe munozviudzwa vari kudiaspora zvimwe zvinhu munotozviudzwa tichitaura panapa magetsi chaicho South Africa magetsi South Africa akunetsa akusisina magetsi. Yes, of course kune dzimwe nzvimbo like kwatinenge tiri yes William kwatinenge tiri antimaona kwatinenge tiri nzvimbo magetsi ayendi but in majority yenzvimbo ku South Africa uko inogara isina magetsi. Pinda muJoburg muone utanga kuti uchisvika ku side kuna na road depot uko utanga kuona ma robots esakati dzichiroverera dzichidinonyasona kuti hakuna magetsi zvinhu zvatosena woti uchinda kana kumukuru chekuona chinzi hakuna network nokuti hakuna magetsi munogara isina magetsi akauya anouya 1 hour auya 1 hour obva adzokera orova 4 hours asiko odzoka 1 hour handimaona toda kuti munyatsoziva kune ndikutaura izvi vari mucomment section of South Africa they know andichimaona magetsi akunetsa hakuna makambani akona ndogara akavhara akusina business so maona nyika ikashaya magetsi guys ikashaya magetsi nyika zvinhu kudhakwa kwazvo nokuti makambani mazhinji vanhu vakawanda vari kurasikirwa nemabasa nenyaya yekuti kubasa kumagetsi kana aripo they can work antika even marestaurant sometimes guys unoona marestaurant manga asina kuisa magenerator kana magasi stove anga asina chimira kuti magetsi anouya hazvichaiti saka kana waenda pamarestaurant pepa uchida kudya uchapedza wapinda next restaurant vari kuuza vanhu zvakonzesa kuti vanhu vakawanda varasikirwe nemabasa avo kuSouth Africa nenyaya yemagetsi andi muri kunzwa nenyaya yemagetsi right. Tapinda pamvura South Africa kune nzvimbo dzekuti guys hakuna mvura ndoda kuti ini ndodosara kwandoziva kwandogara kuRustenburg kune nzvimbo inogara naDumebia inonzi North kwakamboita 3 months full 3 months kusina magetsi vanogara kuNorth vari mucomment section can you Linda Rainward thank you for 500 stars thank you 500 stars mvura kwaita 3 months kusina mvura guys and says 2 weeks no gets I think muri kuona macomments maker kusina mvura guys ndichobvunza saka muri kuita sei munoenda kuma toilets kupi nai vanhu handika kuchinzi unongoona uri kutamba inotika uya mvura yacho vanhu vocherera kana usipo uri kubasa wagonda ruzu you make sure tunosiwa kukumbira munhu ari pamba mabuckets kumusira mabuckets mvura ikauya okucherera oisapo vemvura yavo vanofamba vachitengesa mvura vanofamba vachitengesa mvura mazimbabwe dzakangwara anobva aita mukana wokunochera mvura kwadzinenge dzirivo uya nemazitenga avo vachitengesera vanhu handika yekanzuro inouyawo yodirira vanhu but remember kuti munhu unenge uchida kuwacha yamunenge muchiresheniwa iyaya haikwani une family unoda kuwacha handi machona so zvinhu ndokudhakwa kwazviri kuita right wopinda mumashops chaimo zvinhu hazvichatangiki guys mashops thank you man ndine 50 stars thank you wopinda mumashops guys mafuta ekubikisa 2 liters yakutambira ku80 rand iko zvino zvazvo kuti taiti tikapinda mushop guys ndikurangarira inini ndaiti ndikapinda mushop ndaenda kushop kana kuti ndakabata 2000 kana kuti 1.5 ndauya negrocery remwedzi revanhu 4 mwedzi wese iko zvino for you to buy groceries rekuti unopedza mwedzi unofanira kunge wakabata 4000 pasina nyama kuti utenge grocery unopedza mwedzi unobata 4000 pasina usavi woenda kunyama handi ukaenda ndutaura zvandoziva zvokwandoziva handutaura zvokune mamatani kwandisingasivi ini ndiri kuRustenburg ndakambokudzai papa ndichiti guys ini ndinotenga banda uko remombe ukaenda kuMeatworld vanokutengesera mapatsi vokuchekera nyama dzese dzaunoda dzinobuda papati iyoyo saka ndiniwo kuti ndaiti nenyaya yekuti unenge uchiti kana ndikasitaka ngandisitake zvimwe but chikafu mumba chirimo ndaitenga ndosisa ndosisa pantry yangu
this is a pantry yangu enda kunyama ndotenga banda ukorese andika banda ukero rice is a deep freezer kuti me guys munenge mune short ribs munenge mune steak munenge mune beef stew vanenge vakagadzirira ne mince meat yacho ipapo vakaita ne vorosi yacho saka ndaigona kurova kana zvozvokuti anzi nyama yekagarisa inaki guys unenge unayo mari yacho isote ichitsvaga mari yekutoseva saka zvokunzi totenga nyama every day nandishigoni saka tine chito hakuna kakwaya nyama yoyo ndaitoisa mufiriji yaita kana 7 months takatokanga macho kune zvesadza kana zvenyama kana zvechi tichidya nyama animona upfu urimo hanzi vanotobata 10,000 grocery vakutobata vanhu vakubata mari dzakawanda iko zvinoti ukose kutenga grocery yekuti utingatenga grocery yekuti rinoonekera saka kana uine extended family kumba let's say uri kusapota kuZimbabwe uri kusapota iwe uri muSA vari pataiti vanhu vari pataiti ndosaka muri kuona macrimes even achiwanda sometimes in Zimbabwe ndosaka muri kuona even kuti kuSouth Africa vari kubatwa vachinzi vari kuita mhosva vazhinji vachona vanhu vekuZimbabwe anenge achitira kubalansa not to say that I'm giving an excuse for them no because the crime haina excuse ichoice kwekuita crime but vazhinji anenge achitoona kuti zvinhu zvacho hazvisi kubalansa opesera kunopasa opesera kunobira vanhu ndokuti zvinhu hazvisi kubalansa musakanga nokuti mabasa ari kupera anogadzirwa musoro iko zvinogadzirwa musoro munhu anorova 3 months agadzirwa musoro 3 months kusevhera mari kuti vazhinji vanotogera votinda musoro nekuona kuti kuramba chienda kusaluni every day ndikukutadzai life iri muSouth Africa right now handichakwanisi ndirambe ndichienda South Africa school fees zvikoro zvekuSouth Africa whether iholiday vakavhara kana kuti vakavhura school fees isi vanobhadhara pamwedzi inongobhadharwa zvakadaro whether iDecember whether ichi zvinongobhadharwa zvakadaro school fees you pay it yakakwana kana vana vako vachienda nescof sezvatoita inongwanda nescof vane chinonzi scof itransport yaunotsvaga kuti itakure vana ichivaisa chikoro ichidzoka navo kumba handiti saka unobhadhara pamwedzi seni vari 2 ndobhadhara 2.6 vari 2600 rands vari 2 kuenda nekudzoka handi umwanda kuma extra lesson maskati extra lesson I think teacher wacho vari panapa vanoitisa mudiki weekend ma extra lessons anobhadhara 1.6 pamwedzi mataona kuti amari 5000 chete yevana yeschool fee yemota chete pasina ma school fees skofu whether vaenda kuchikoro vanakuenda kuchikoro chero chinzi vavhura chikoro kusarigwa 1 week kuti mwedzi upere ada mari yake yakakwana hati kwai ndozoita prorata yekuti tocalculator ada mari yake yakakwana ndoti ndikuonesei handimachona right wozobvapo vari muSA this applies to everyone ari muSA anozviziva magetsi makutenga mari guys how much is magetsi enyu right now imari magetsi enyu as we speak how much is magetsi enyu magetsi akakwira guys apa magetsi acho hakuna magetsi but magetsi akakwira chipengo zvokuti waitenga magetsi 1000 anopedza mwedzi plus vanhu vemagetsi aya zvavanoita vanotarisa location area where do you stay saka vane certain amount inotogara iripo before watenga magetsi yavanotogara vakatoisa depending nearea inini pamwedzi guys South Africa totenga magetsi 2.5 kana 3 kuti atikwanire so kana iri sama handitika kazhinji kachona tinongogeva nongogesa visitobva tadzimagisa hanimona zvemapambu emaswimming pool panze nechichichi takatodzima nokuti ukashandisa zvese izvozvo inini guys kumba kwangu chakacho kune jacuzzi kumba kwangu kune jacuzzi hani muri kunzwa I've got but ndikakudzai kuti takaguma kurishandisa ameno kuti when nenyaya yekuti ulaite kuti ndakwisa magetsi mukati zvinenge zvichitorema guys mari yacho panenge pasina luxury takararama 3 years 2 years back nezvapeiko zvino zvatosiyana paipa maiona nchiburisa chiti tikutamba sinuka tiri pambati we could afford time yaya titamba masinuka tiri pambati chidi ino zvino sinuka unenge uchitora nestress wakangoitarisa hapana nebasa nayo iripo pamba ipapo hapana nebasa nayo nokuti hachisi chinhu chakakosha tichitenga mawaini kudai kuita line kudai redu ratsingamuchita hakusisina that kind of life hanzi magetsi ndoshandisa 2000 per month apa tiri mumba thank you Nema hanzi 1000 mwedzi hauperi mwedzi hazviiti hauperi 1000 hazviiti hanzi nemvura right ameno pamvura inini pamvura takaisa prepaid une option yekuti kana pamvura you can go and apply your own prepaid wesigwa prepaid kana pa property yacho iri yako unonotenga unonoapply wesigwa prepaid saka ndine prepaid inini ndotenga mvura kwandiri chiri cheaper because pamwedzi tokona kushandisa mvura ye800 900 painopererawo koponi rayo ndo painomirawo mvura saka unogona ngotenga koponi ugara rimwe koponi wakaisa mumba
Hanimona rimwe koponi riri wakaisa mumbikiri mukati rimwe koponi wakaisa mune ichi city council ichi hanimashona. So guys wazove kunda uya kuno kupaya ndikuona life dzamwe guys dzina but ndanisina ngufungwa dzekuti chinenda ingoti boy ndichiona ma pros do's and don'ts apa vatotokombeya apa tiri nani su apa tiri nani apa makati kundira pa makadai. But guys pane chimwe chinhu chinozofunga pamusoro pekuti ndida kukudzai guys, mukana wamakavhurigwa wekuti mupinde mu UK ushu mukana wamakapiwa naMwari. Do not take this mukana for granted. As much as time botaura kuti guys kunorema zveshuwa chiti zvocho zvakaoma guys wodai, but muzoti education yevana kunokwanda mahara, vana kunokwanda kuchikoro mahara, chipatara chacho mahara kunoku, chikafu chacho inyika yekuti kana usina chikafu kune kwaunogona unotora chikafu chidya, kunongopiwa chikafu chemahara kunonzi kufood bank kwachona kwaunogona unotora chikafu chemahara uchidya. Toda kuti vakapinda nemakosi mubatise makosi enyaya, batisai maCOS enyu mukutaura kwatiri kuita nevamwe pano nhasi kana chano nevamwe nhasi unovhurika masoni kuona zvakawanda. Batisai makosi, musatambise makosi muchitora maclients mavidhiyo, muchitora dzimba dzevanhu mavidhiyo, zvikaruza zvikadhakwa kukuti chadzoka South Africa dzinenge dzangove nharo hamene enyu usati anda kukudzai, nokuti muchavharira even vamwe varikuda kupinda munomu. Guys vari kumba, kana une mukana wacho ari kuSouth Africa uko kuZimbabwe kwedu hatizivi what is going to come out my elections. Handi muri kunzwa, kana uine mukana wachona, kana uine mukana wachona hanzi ndaseka hangu, I don't know kuti muri kuseka yenyu mbuya mulambo but seka yenyu. Handimaona, kana uine mukana wachona pinda umbotitambira guys. Kana mudei chinzi phone iyi handisi kuishandisa kuti ndiche live ndaikutaridzai zvazvo kuti ndikuzama kuda kutesta waters, ndaita zvokuti ndikaona mabasa ano advertise guys ndobva ndavhura ndobva ndajoina zvimalingi saka ndaito apply ipapo apply ndisingaisi kana CV chingo apply andika vanozoritera back. Kunobuda unopiwa maadverts kazuva unogona kupiwa nosvika kana kunofladha email nemabasa anenge achipinda, inofladha email nemabasa anenge achipinda. Handimaona kunzi kubasa unozongotadza kupa zvikwanisiro apo kana usina zvikwanisiro. This is understandable. SIS MELLY, you have been in the UK for a long time and think this accommodation UK hakuna izvozvo, you come and you go, hakuna cabin tendai varikuchengetai tinotovatenda stereki vanozviziva. Handimaona vanozviziva. Handimaona ndosaka ndichikudzai kuti they pay tax mbuya, don't say mahara, taurai zvinhu zvamine information. Ndoda kutokublokera zvokutuka Nancy. I'm going to block you for kutuka usingagonchara poenda kuzvakanaka zvokuti mbuya zvabvepi, right? Go and argue with your ancestors. Go and argue with your ancestors. Mukona timu iri ratikwanzi mbuya tare zvamuno iri ndo timu risingadi kuti vamwe vapinde mu UK. Iro riri ndo timu risingadi kuti vamwe vapinde mu UK. Anti muri kuona, well people pay tax guys, pay taxes. Ndo chokwadi, hakuna chero kupi, chero kubasa kupi, chero kuZimbabwe, chero kuAsia, chero kupi, matax agarano badarwa guys, matax agarano badarwa. Saka ndo dzinozoenda kuchikoro kamari obviously ukapinda muno mukaenda kubasa unobatirwa tax. Hakuna tongashanda kwasungabatirwa tax. That's a fact. That's a fact. Unotopinda muno munyika handika ukamwenda kubasa tax yako inotobatwa yakawanda zvoti unogona sora usina chinhu, asiwo unenge chikafa ushai. Guys trust me, kana chikudza South Africa kuno nakwata nenzara uko, ku South Africa uko kuno nakwata nenzara, ku South Africa kuno nakwata nenzara uko guys. Trust me when I'm telling you this. Hakusi kuseka kana kushora kana kuti kudini, kune vanhu vari kuvata nenzara ku South Africa. Muno munoenda kunopiwa chikafu pa food bank apo. Animaona hatishamisiri hacho patunongo chirarama. Kana guys tikavharira vamwe vekumusha kwedu kuti vapinde, do you know kuti managers ari kupinda sei muno? Chiri kurambigwa kuti maZimbabweans mupiwe maCOS inyaya yeustubborn watinawo neurudi watinawo. Saka masponsors ari kuramba nekutaurisa kwatinako. Saka masponsors vari kuramba vanhu vekuZimbabwe vari kutonotora kuna Ghana, Nigeria, Zambia. maSouth Africans azara muno guys, ari kupinda neCOS. Zvino hatisi kuitawo here selfish
kuti tikuramba kuti tiudze kuti tiencourage kwedu kuti vakwanisa kupinda pindai kasi still vanhu vari kungopinda vari kungobva kugana vachitogwa vachibva kuNigeria vachitogwa tinge tisiri kukanganisa here asikana kungotaura wedu mune zvakanaka kune kusiri kukanganisa here isinoti kuti zvavharwa hazvina kuvharwa asi kuti kunopinda vekune dzimwe nyika ndovochizara muno ambuya mulambo handisi kuziva kuti kuda kuteerera live iyi watangira pakati kana kuti kudi hamene kuti watangira pakati kana kuti kudi and I can't argue with you ndini ndikuita live hausiriwe yes I know zvandakambotaura nchiti vanhu ngatishandei kumusha tigare tidai but ndadzoka back ndine right yekuti ndikaona zvandaona ndikachinja pfungwa dzangu ndinodzoka back ndichita zvandikutaura anoda kuteerera anoteerera asingadi anongosiya yes ndazvitaura ndikati ndindakamboyapa ndikati asikana kana uine kamari kanokwana kumusha tenga zvakati ukwanise kuita life kumusha kana uine kamari kudai but kana wawana mukana pinda saka zvokuzondire kuzvidza ranzi makamboti nembiya mulambo zvamakanga muchirana mamuri gore rakapera ndozvamuri nhasi here hamuna right yekuchinja here zvamunenge maona mafungiro kuti izvi hamuna right yekuti mugona kungofunga kuti zvinhu zvakudya kwamusa rega ndiende kuamerica but maimboti handibudi muno ndomeda handibudi nekubuda munondidzokera zimbabwe hamuna right here ndiregei please musangoya muchindiclasha I know what I said and it's me here coming back again telling them because ndatoona kuti vazara magana kungodai magana kungobvunza kuti unobva vari kushanda maagents emazimbabwe saka inini chandati ndiwe ndikutsiurai neunhu titsiura nevhini paunhu hwedu kungobvunza vese handika kungoti wakapinda uri muNigerian uri wakapinda muno sei ndakauya ndikushandira kambani yemazimbabweans you see vasikana inzwai munzwe ngatiregei kuti mbuya mulamba is always criticizing me here. That one is a fact. She always criticizes people. That's a fact. Especially me, she comes here to attack and to criticize. I don't know problem yake nini ndechi. Yesi maki uri say. I don't know problem yake ndechi. Hanmona. So guys, duda kukudzai kana vakauya nema COS please. Yes, Zimurong uri right. As much as Musa UK chete, there's also USA, there's Canada, there's Australia, there is New Zealand, there is Sweden. Antika kune kwakawanda kuti miende. My point is kana one mukana kuti uende somewhere guys. Roba pass especially kana utori ku SA akuchina chinu guys. You know it and you know it for a fact. SA akuchina chinu. Nyika dzakawanda dzekuexplora dzekuenda hanimaona zvataurwa apa musoro apa nezimrongs. You can go ku Canada, you can go kana kwabuda mukana guys. For now ndikutaura zvepano because mukana wakavhurirwa kusaidi kunoku, mukana wakavhurirwa pano. Saka kuti nditaure zveku Australia kusati ndaona mukana wachona handiziviwo kana uriko mukana apa. Mukana uripo kapa India ari kupinda daily, Pakistan ari kuflowa, China Ghana, Nigeria vari kupinda chokwadi chakanaka kwakakwenda kwakawandisa, but so far the easiest route nenyaya yemaCOS ndiyo iyi yemaCOS kai. Vanoda kuenda kuAmerica inini cheche ndikanzi given the chance toda kuenda kupi, I would want to go to Canada. Mukandibvunza ini guys, I would want to go to Canada kana to Australia. Ndo nyika mbiri dzanenge ndichitoshuira kuti ndiende Canada, Australia. But ndoenda sei kunoindika here? Tipe link. Kunoindika here? Kunoindika here? Kana kuvachiza kunoindika sei? Tipewo vamwe link. Ipewo vamwe link. Asiwo kana une mukana wokuti unogona kutopinda kana nezvehama nezvevisitor izvi unogona kuenda pinda nezvevisitor, wapinda nezvevisitor kuti unosika asylum, kana ungopinda nezvevisa, kana ungopiwa visitor visa wasvika sika asylum. Right, my point is hapana chinonyadzisa guys, even kuchinja life yako the way uri kuona iwe kuti iri kukuitira. There's nothing wrong even in downgrading. Handimaona problem pandoda kuenda
problem tinopanana pressure. Makambondiona driver Discovery, makuzondiona driver Vitz, munondiseka. Pressure. Anmona, pressure. There is nothing wrong in degrading, in downgrading, guys. You know yourself. Juna bishakafana nami CSA, guys. Kune vakambotenga dzimba vakadzitengesa zvinhu zvaoma. Akazotanga futi kuti 1 zvikamuitira. Umwe asati atombotanga akatomboita renta akatomboita on a property akaitengesa apinda pa pressure. There is nothing wrong in downgrading. Anti muri kunzwa. There is nothing wrong kana unati zvakujanya because chiri kuitika ku SA vazhinji kuti salary hadzisi kuchinja. Salary hadzichinji. Asi zvinhu zviri kukwira. There's nothing wrong in taking mwana wako from that school that you were paying 3.5 wesa mwana wako 1.5 pamwedzi ko uno afford. Tino isusu maZimbabwe sine dambudziko 1. Tino shorana. Tino seka ndikaenda kudza kuti vasikana rende ngandikurira ndakabvisa mwana kwaedza ndakaisa uko vataka kuti ndinototi kwa headline ndigosora kuti instead kuti vandikurudzire kana kuti ndosora ndichitotukirwa izvozvo kuita kunge vakambondibasira bhadhara rent. Ndototorwa picture iyi ndobva ndanounyanyidziwa kumeso ndobva ndatanga kuti ndichinatso kutukwa kunzi uyu akazobvisa mwana akazodai yambozvita pana pandakamboya pasocial media ndikati ndine marini. Hapana, pandakamboya ndikati ndine marini mberi wendionewo ndinongoganidzwa takafanana. But kana voda vanenge vakuda kuita pati. Saka that alone zvinopesa zvakuita kuti vanhu vazhinji vapesere vasingasakwanisi kuita dzimwe life nyaya kutya vanhu. This is the reason why people again cannot carry a bucket of eggs vachitengesa mu street nekuti vanhu vanomuziva aine certain lifestyle. Now zvinhu zvachinja, pamwe basa rakapera ukagara kumba, pamwe hauna chauri kuita handiwana, pamwe wafirwa nemurume, pamwe murume akagwara basa rikapera, kuti achibata basket achinda kutengesa mazai mu street they can't because vakamirira kugara pasi pemumengo vachimuseva naye vachitaura naye nezvake kuti kubata bucket vanotoseka kunge life isingachinji. Ndoti munzwisise vanangu vadiki vari pano vasingazivi chinonzi upenyu. I know kuti kune certain age iri pano inogona kunzwisisa because vakura pafungwa vanoziva kuti chinonzi life. But kune vakuru vechidiki vari kukura ndoda kuti muzive kuti chinhu chinonzi life, guys. Chinhu chinonzi mari pamunhu is not permanent. Mari inouya ichidarika muyenzi, hachisi permanent pamunhu. Certain lifestyle yaunayo right now it's not permanent. Tinadzo lifestyle, yes, but I don't know ramangwana. I don't know the next week kuti zvinofuma rakaita sei. Zvinochinja. Yes, une good job. Alright, ndotokuedha ndine imwe foni yekufona ndotongokuzokuedha ipo panapa. Hanimona, une good job. Hanimona, hachizikamwira mangwana. Mangwana unoti uchinda kubasa unzi company iri pa crisis. Takumbobisa staff wangu uri ndikiri panzipachi yatosvika takuda company yakuda kuritisha flavor kumisa vamwe vanhu kuri change. Let's share info people. All right, antimashona saka ndizvo zvandoda kuti ndizame kukurudzirai kuti chinhu chinonzi life, guys, hazvinyanzi. Ukaona kuti zvinhu zvakubhajira pachako, learn to downgrade. Learn to downgrade. Kana zvanaka wodzokera pa lifestyle yako. Yes, pavana you sit down nevana kovaudza kuti vanangu life yamanga majera kuti murarame yeyo zvino zvinomira zvakanaka iko zvinezvi. Handika tiri kumbozama zvimwe but kwaiko zvino vanangu ndo life yatakurarama izvi. Kana vana vangu vachidya ice cream makuseni masikati manheru dzoti vanangu makudya ice cream ka 1 manheru sedessert. Zvokuti makuseni masikati hapachina. Kana vaibika nyama makuseni vachimwisa tea, masikati vobika lunch ine nyama manheru vanangu takuti masikati ko zvino weekend even there's nothing wrong in eating green vegetable, guys. Takufrya maveggie todya ne whatever chinenge chiripo tichikura kuZimbabwe, guys. Zvanga zvichakanaka tichikura kuZimbabwe but pane taifrya muriwo ya todya nechingwa zvaitonaka kunyepere.
Jemu ne jari majarini zviripo. San jemu rinenge riripo, majarina anenge aripo. But taitota namuronga titofura yakude tutojikisa chingwa zvaitonaka. Vana vedu ngativadzidzise kuti kunoitwa downgrade. Guys, vasave vana vati spoiled. Ngatitege kuseka umwe munhu kana ati ndafunga zvakati. Hanimaona? Kana ati ndafunga kuita zvakati umwe munhu, musamuseka kana mamuona akabata bucket rake remasai, munhu achitengesa, support the hustle. Ndakafara chaizvo nezuro the amount of people vandakaona vachifarira mukadzi anotaridza kuti vari interested in helping that lady wemasai. Ndikati Mwari makanaka, at least now we are in the right direction. But I think zvakaitika mukadzi ya, ndofunga ini ndikaonekwa ndakabata bucket remasai inini, ndofunga ndinotosevesewa kusvika December. Kuchinzi kutengesa masai nditori munhu. Guys, life kakuchinjira zai unotengesa. Ndakabva nekumukutengesa mvura street. I told you about me selling street mvura street ndine machangani. Ndichitomira kutengesa mvura ndine machangani ndichitengwa zvotodaro. Andimazvona. So ndozvanaida kuti tionesane izvozvo. Anditika indakanditopinda muno ndakaona mukana wekuti kudzidza mahara. Kandishinde kunozvidzidzira hangu. Asada kuta mahara hangu obviously we paid. Handikandishitire makosa angu. Ndikaita makosa ngati anondibatsira mangwana. Zvanga zvisiri part of the plan. I told you guys it was not part of the plan. But ndine team rimwe ramusingazivi guys, riri strong zvokudaro. Riri pano padiaries. Riri strong zvokudaro, vana mai vakuru vari kumashure uko. Vekuti ndikaita chandaita vanobata phone kudai. Senge iko zvino handiti munhu ainya kundidzora kuti simela pamusadai. Hatisina padiaries handiti. Hatisina padiaries. So ndine rimwe team rakaita take over. Rekuti ndikada kuti ndidai vanombanya kuti no vanenge vari paseri havadi kutozikama havasi paspotlight. Ndivana mai vakuru vari kuseri, vana madzikoma vari kuseri, vanotomhanya kuti you are not going to handle it this way. You are going to do this. You are not going to handle it this way. Unless ndatamusikanzwa vasipo vasina kutoona noti vanhu vanenge vari kumabasa kwavo. Hanimona vakandiencourage vakati oi panapa pandiri panapa guys, pandiri izvozvi because handikuitai. Ndakabhadharirwa mufunge. Ndakabhadharirwa guys, I never paid any cent. Mufunge. Ndakabhadharirwa. Do you know kuti ikuita mari kosi 170 ndizvo 170 pounds. I think ndori mwere certificate akakosha muno 175. It was paid for. Ndakangopiwa kunzi indai pakati mukoma goto tokumbura kuti munosiya SIS MELLY musokati wakati pane pandabhadhara pari kunoitwa zvakati ngavaite. I only got to know about it zvatoitwa zvatourongwa zvatobhadhagwa. I could not say no. Ndikati okay. Ndobva ndauya. Ndakazongenda kunda kunotenda kumadzikoma ngoti vakoma ko zvikanzi you don't know certificate romunhu batai makadaro. Here I am. Ndasina topedza one day, one mangwana day two ndapedza just like that. I did not know. Ndasinombozikana kukosha kwazvo. Truly speaking, ndasinombozikana kukosha kwazvo zviri kufamba sena kuti ndisina kana shungu nazvo. Animaona. It was paid for by somebody. Ndokumbira kuti mumbondishowerawo sisi wangu wa my love and my legs guys. She's very matured, very silent, a diary, but diary rekutodaro. Rinotopinda neni pasi pemvura chai. Rinotopinda hanzi, so are you moving to UK? Andizivi, I cannot say yes or no. I'm just, for now, I'm saying as the spirit leads, my sister. I am saying as the spirit leads. I don't know yet. Drake is saying yes, you have to do it uri muno because you have said ndokupa flyer rachona. Vanhu vasina godo poshi vakawandisa vasina godo vakawandisa ini ndinawo. Ndakakudzai ndikati ini guys kunoku, ndakambokudzai ndikati ini guys kunoku munozoti andina andizoti ndoti kudi guys, I don't know what to say. Ndichavhura hangu tipana nemalingi, ndichavhura hangu tipana pana kwandi kumanyira ndi kutipana nemalingi, ndichavhura maline. Rudo rumwe randotaridzwa nevanhu soka kune vamwe, it's not easy zvechokwadi guys kuti unogara pamba pemunhu 3 months, but munozati mukoma godo nemukadzi vanondibata, mukoma godo vanonditora kunge ndiri sisi vavo chai first born yemumba mavo. Munozvisiva vanonditora kunge sisi first born yemumba mavo, first born yemumba mavo ndo zvanonditora. Munoona kuti saka dzimwe nguva ndichitora kuti ndotoshiya kuti rudo rwacho handimaona. Mudzimai wavo kana mukaona ndinayo, you never think, you never know. Mukadzi mumwe mumba make guys anonga akakuitira mamudzu. Munozviziva kuti wagarisa wasidai, but for me kuti ndiwe kumba kwavo, it's them. I could be having an apartment. Ndakambokudzai yakanga ichibhadharwa nomwe munhu 6 months.
6 months because zvinhu vakapiwa visa ke 3 months guys. Handina kupiwa visa re 3 months in. Handina kupiwa visa re. Ndoda muzotaura kuti dzimwe nguva masititi anongoumana. Tongonyarara idu totishimanyanyisa idhamu naro. I'm telling you my truth now. Ndakapiwa visa rangu re 6 months. Inini. Ndakukudza yangu nasise story. Zanzi wakapiwa visa ke 3 ndakapiwa visa re 6 months. Zvokuti ndaenda kubuda ndikadzoka. Ndaingobuda ndikadzoka. But vakaramba. Mkoma gojo nemudzimai wavo vakati you are not going to stay anyway. Takakutorai kumurume wenyu tichiti muchagara pano nesu muchagara pano. Whatever that you want to do, you are going to be here. You are going to be here. Guys, vanhu vakadaro unovatenda sei paupenyu? Vanhu vakadaro unovatenda sei paupenyu? Ndimbondiudzawo chinhu chekuti ndingaitira vanhu ava paupenyu hwangu ndingavatenda sei? Ndirimo. Yes, vakaramba mozati vairamba kuti atidi chikafu atidi hamuna chikafu chamunotenga pano but ini ndiri mai. I'm a mother. Guys, ndinotoziva kuti mu UK zvakamira sei. Ndinototi mani nande totenga chikafu ndototi ande nongai zvisiko kumba ndobhadhara. Nongai. Vononga zvavanoda handina limitation because mari yacho ndinayo. Guys, ndinayo. Ndoti nongai. Kuenda ndinodi. Ndonotenga. Ati muri kuzvinzwa. Vanhu vakadaro mbondiudzai guys ndovatenda nei. Ndodati mumboyatsa pafungawo imimi. Kune vava vanoti SIS MELLY makazodini munozati ndaikudzai nyaya yaanti. Handika kuti ndakakonewa kuti ndoita I think now you understand position yangu. Kuti unyatso unoshaya kuti wodini. I am here. Ndokandiri kugara ndokandochengetwa ikoko. Vakati pane zvakawanda zviri kuitika. Zvamunenge musingaziva munonzwa chingoti to get more blessing. Thank you, Shepherd. Thank you very much. Thank you, Shepherd. Thank you. Amen. I do agree. Pina comment yako. I do agree with you 1,000. Ndinova namatira every day ufunge zvavasingasivi. Every day ndoisa munamato kuti Mwari handizivi kuti vana ava moda kuti nditese inavo. Asi ndinongoda kuti Mwari dai maita kuti muzarure rimwe ropafadziro kuti vangozoti asi paya patakambogara namai vaya ndo zvatikonzeresa. Because mkaona takagara titori one big happy family guys. Hamutofungi kuti SIS MELLY havana kukamba nevanhu ivava. Vakasangana ukama wedu wakaumbwa nesocial media. Hamungazvifungi. Mkaona tichikumba tichita majokes tichiseka hamungazvifungi. Hamungazvifungi. But here I am. Antumaona. Here I am. Ndopa ndiri panapa nasi. Nekuda kwevana ava. Saka what am I saying? Munoziva regai mbokudzosera kumashure bijana chinhu chamusingasivi. I just feel like telling you. Andimona zvese. Munoziva for me kuti namukoma Gordon ava kudhara madezemvenge. Do you know takamboshaudhana zvokudaro? Toda kuti munyatsonzwisa where I'm coming from. Madezemvenge. Takatukana tikablokana namukoma Gordon. Tikatukana zvokudaro. Because vantu vane freedom of speech mukoma Gordon. Takatukana zvokudaro imofuka tikablokana. Munhu ndakuzobvunza mboko kuti but inini takazowirirana sei. Ndakuzovabvunza mudzimai wavo ndiye akatanga kufollowa diaries zvokudaro. Mudzimai wapa phone yake guys hana magroup, hana mapage. Phone yamene inde ndakagara nawo dai achibaya phone yavo. Pana Tilda Moyo Tilda FM star meno iye kwatete Tilda. Hanimoda SIS MELLY diaries zimu women what dze magroup remuno mu UK do magroup ne mamwe esse de ma prayers. Those are the only groups at Papa phone ya maini. Those are the only groups. Shokuti ndakaseta live kubasa wana. Sasa nene chero dzimunga pano nchiona achikomenda conversation yangu ari kubasa. Kana kwatile Tilda vanenge vachito download vachitobenga ma live haya. Kwatito kana live vanenge vachiya kumba mutoti gwanoizwa chitedzera dzokoro dzakuona Tilda. Ndakati Tilda vanoziva kuti muri fan yekudare. Ndichitova vasekesa munhu. Ndikati dai vaizviziva ekupai machesi. Nokuti siyedu kudhari sitozviziva tongoti hamuna henyu zvechoice nokuti baba vanomanidza SIS MELLY saka hamuna choice. But itop fan yekutoda kwatite Tilda. Anditi maona. So tazodaro kudaro mukadzi wavo atanga kufollowa diaries zvokudaro. Saka hanzi ndaigara ndichinzwa vanoisa mani vanoita noise nefoni yavo kana vachita chavanenge vachita basa ravomba vanoisa foni yavo apa pachita live chita noise. Saka vainzwa every day vachiterera malive padiaries. Kusvika vaita interest yekuti ndianiko anombotaura voice ndariziva vari kuzivira kakumashure uko. Zvikanzi nevanonzi SIS MELLY zvikanzi tokanzi unoteerera uyu ari kumboti kudiko
zvikanzi imbomuteererai munzwi vakateerera live yekutanga live yechito vakati unozoti akambotika kuinga zvatokura izvo ndokutotanga kutoteerera naivo ndokutotanga ndokubva vatondibata paya vatanga kutotaura animona tatanga kutotaura kuseri sisimeni zvakadai kwapa madii kudai ndokutanga kutosvika vaipinde muleadership guys vaiuya kuseri uko ivo handiselina cheri sisimeni apa madii kudai nevamwe kune vamwe vakambopinda kuleadership vakabuda udhara ndiwe mati vakangama ivo because vakangoitawo ma1 year 2 years vakaenda madii kudai kusvika ngoti naye asikana zvamunouya everyday ndimunai muchiditsura muchidigaidha madii kungoti mupinde muleadership team tibetserane pamwe chete sezvo zvinhu zvecommunity they gladly agreed ndokupinda kwavakaita animaona ndokutaka kufamba tese kusvika nhasi zvakatangira pafight tikasvika patave nhasi handiti maona nhasi ndave sisi vavo kuti mai vavo mukoma godhoni kumusha nozi kuti sisi meli mai vavo vanoteererawo sisi meli vanoteererawo mapurogiramu asisi meli vanoziva kuti sisi meli variko vari kumba kwagodhoni vanohwa kufara zvokuti vanotofara variko kuzimbabwe mufunge ndo pakasvika chi patave right now social media ndakudzokera futi ndingobata touch base how you use social media guys dai ndakaita rude dai ndasindigere mumba mavere dai ndakaita rude visa munhu akatanga ndoda muzati handizivi kuti vanhu ava paupenyu hwangu ndinovaitirei handizivi kuti paupenyu hwangu ndinofanira ndakavaitirei pakatanga kuitwa ball pachinzi pari kuitwa ball pane munhu 1 akainitiata kuti ndogona kuita visa rasisi meli remember kuti ndakakuzati guys I was not even expecting it ndaiuya zvinhu zvavaironga zvinhu zvavo ndichingoti taikaritai nchiti tuchangoonawo gogomana ndimi manje ini nditoriko ndatogara 3 months ndichatogara kuti dzimwe imimi ndimi musingachengeti kwanza hakuna munhu anochengeta variko mukoma godhoni nemudzimai wavo vatoriko musati hakuna iti vanhu havadi vakawanda majority but ini nditoriko vakatoramba kuti ndibude ndinde kuna apartment vakatoramba animaona vakaramba because ndandine munhu ndine vanhu padairies umwe akati ndoda kubhadhira finished apartment for sisi meli kusvikira vazodzokera visa ravo rapera will cater for everything mukoma godhoni mukadzi vakaramba vakati no it's not going to happen hazviiti animaona dai ndine vanhu ndipanda kuzati padairies pane team guys mune nchiti ndonyepa hangu but ndikukudzai chokwadi pane vanhu vepanapa vamusingaoni mucomment section vamusingazivi vakamira pila dzimwe papa pamunoya muchita maproblems apai vachikubatsira vanobvisa mari dzakareba vanenge vachibvisa ma100 ma200 pounds kuseri it's not easy kubvisira munhu wausingazivi ari kuafrica 200 pounds 100 pounds kumupa kuti tikuwedzera kuti abatsirikane paproject yamuri kuda kuti mumuitire it's not easy paipa ndozoti musatuke vanhu panapa musanditukire vanhu ndiye ndichiziva animaona ndiye ndichitoziva kuti ukatamba zvakanaka pasocial media ukagara nevamwe zvakanaka pasocial media guys social media can take you far regai ndikupe a very good example Dumebi makamuona manje manje makamuona apa ndinaye Dumebi akana gore apinda pa social media munoti Dumebi right now ane COS rakamumirira rakachengetegwa Dumebi munozviziva rakachengetegwa munoza ndakamuudza ndikati unonyasha chedzo dziri pauri dzaunofamba nadzo una matemari rakachengetegwa munoziva kuti kubva pakunonyora matest akaita akabhadharirwa kunonyora zvese zvaakaita kosi chi zvese ari kubhadharirwa hanimona ari kunonyora musuwaniko amene zvakabhadharwa izvo zvakapiwa mari kuenda kuZimbabwe akaitoenda kuZimbabwe kuno license zvakabhadharwa achidzoka zvakabhadharwa zvese mari yake yendege zvese zvakamumirira zviripo mufunge akauya pasocial media ndikamuti Dumebi akambenga kuda kupinda mugame kuti ndoda kutukana ndite following kati I'm not going to let you operate kana wati uri kuya andai nini uda kuti ndite mentor wako andisi kuzokurega uchita zvokutukana nevanhu kuti uwane following page ichakura don't worry ndikatomudza sekuseka ngati uchawana mwari ingo ili do right be real be yourself kana wati uda kuti amalevel usataura zvinhu zvekunyeba taura nyaya dzako dzakanangana newe usataura nyaya dzavamwe vanhu akayaka takataura nyaya yake mumwe munhu akamufarira zvokutodaro akauya kuseka smell ndoda kuita arrangements nemi kuti ndikwanise kuti nditakure mwana uyu auye kuno ritoripo riri paside riripo rakamirira iye Dumebi nevamwe 2 vari kuya vari 3 ritoripo izvo zvari kuZimbabwe akaenda kuZimbabwe nesuro
kunoita license zvakabhadharwa zvese haana chakaburitsa chero kuenda kumusha haana chakaburitsa vasikana vaningina vangu vanangu pasocial media hauzivi paunoyambukira mangwana hauzivi paunoyambukira mangwana gemu rekungotuka vanhu pasocial media iri amen handisi kukudzirai zvokuita nokuti mune system nokuti ndinokudzirai zvokuita but ndinenge ndichingokuonesai ndichida ngokuonesai hauzivi kuti mangwana unosvitswa papi pane mwana akauya pana pakataura nyaya yake musuno uyu akachema mwana uyu kubva udhara 27 years kubva udhara achindifolowa pano mwana uyu nditone nyaya dzimwe dzake dzaimudza dziri pesina kuseri kuchitaura mwana yakazoya nenyaya ndasingaziva baba ake panapa mwana zvakaita nyasha mari iri kutenga stendi taiwana guys tikutotuma shumbresi ari kuzimbabwe anoziva shumbresi ari kuzimbabwe tikutuma shumbresi kuzimbabwe kukona yedu maybe kuti vaende kudema stendi yake yakachengetwa mwana uya CJ akafambira nyaya idzi one of the guys watinaye padiaries pane kuzati pane team iri strong pano but hamuzvioni tine varume vari strong pano CJ murume ari pano akafambira nyaya idzi stand kusvika taiwa takambotata kunzi ma 2.5 2000 kusvika tazowana stand yemari yatinayo inokwanirana nemari iyoyo kuti mwana yakwanise kuvaka 300 square meters saka shumbresi nadumebi akasvika vokwira voenda kwadema kwarare voenda nota paperwork yese zvoonekwa kuti stand jiri legit zvese voifambira paperwork yese ndamapurisa and everything zvawanikwa vachienda nababa vemwana uyu zvese zvava legit tuyatopa mwana uyu mapepa ake anti muri kuona pane mai vatisingazivi mai avanondifolowa munin'ina wavo kana kuti shamwari yavo kana kuti hame next door yavo yakaunza mwana uya wainzi ane inonzi epilepsy uya yainzi anoda wataiti tinotengera uche tikataura namai vemwana vakati aiwa wheelchair kana tinoda hangu madhaipa because ane madisabilities akati wandei toda madhaipa nechikafu as we speak we are in the process hatinamboita live yekucontributa mari pano we didn't do a live ndakangozvitaura timu rangu rinenge rakateerera rakangoya kuseri rikati SIS MELLY pane nyaya yamataura picture taiona ndikati mirai ndebva ndatoenda mai vaya vakabva vanyora message ndikavaseforwardira message kati saka tachinja vati wheelchair no vari kuda food nemadhaipa akawanda now kutenga masaga emadhaipa nefood yavari kudai kuti titumire kuZimbabwe hani muri kuona ndine timu rangu riri kuseri zvekutodaro saka musingazivi avo vanonzi tete chaiva sisi vangu handisi she's now a blood sister ndakasangana naye pano yatotovera ropa rangu pasocial media but taveno kama kuti ndakaita kana chi problem she chips in ndikati dambudziko ndingamuenda kwavari kunowadza kuti sisi she chips in ipapo vakawanda kuti ndipinde pano apa ndipinde muUK pane munhu akati nhona ndichikudzai kuti akati ndoda kuti ini ndokwanisa visa raSIS MELLY vanhu vakati imi SIS MELLY moti vanga ringati mavisa rinoya mavisa asi kubuda rinobuda munhu yeka nanhasika danai maitawa I don't know what to say handiziti ndokuitira ichipa upenyu wangu handizivi dei mwari vaizoita kuti ndinyatsodaika ndoda kumbokuitira zvishamiso zvokuti hamufi makakangano because it was a collective job guys zvanga zvine connection zvanga zvine mwari vakanga vachiconnecta connection yakatangira pana danai pana maitawa she started ndivo vakafambira vakati ndinoziva hanimona havana kuvhunduka vanhu vakavhunduka vakave skeptical vakati komari ikadyiwa matitipe munhu aite zvinhu izvi komari ikadyiwa vanhu vakavhunduka akati kana muchitya ndoisa mari inini yangu ndoda kukudzai chokwadi nhasi ndoisa yangu inini mari inini ndotsomana nemunhu uyu inini akadya ichapedzerana naye nokuti vanhu vakanga vachitya remembe zvokurungwa kuseri handisi kuziva ndakazongonzwa yave nyaya vakaburitsa mari yavo kuti vhisa riitwe mari yakareba ndichataura hangu figa asi mari yanga yakareba vakapa munhu vakatrust munhu akamboita sekuti netsei kubatika ndivo vaitsvaga munhu siku nesikati nachiti munhu wenyu maitawa vakati ndondiwa ndichamira hanimona ndivo vaingo ndichipada document yakati tikandiro document rakati parudiwa document rakati parudiwa indaingokanda madocuments ari kudiwa chokanda madocuments ari kudiwa muri kunzwa ndakaenda kumavhisa nemusi Thursday hanimona nemusi Thursday ndichinoita mabiometrics nesaturday makuseni ndikabva ndatosendekwa email yekuti uya mutore passport yenyadzoka one day I never believed it but mavhisa anga asingabudi one day guys timu reSA rinozviziva zvakandirwadza because takaendesa mavhisa tiri 16 17 vafanga kuya kuUK kunoko vamwe vakaendesa neagent
yataifunga kuti agent chaiyo ichabudisa mavisa. Do you know kuti ndakazoya ndega guys 16 vandakaisa nawo mavisa vakanyima mavisa vese vakanyima mavisa ndindega ndakawana visa. Ndini ndega ndakawana visa. Vamwe vese vakanyima mavisa. 15 mari kaenda ikadzoka tikanetsana tikati matipe hafu yemari maita zvatakanetsa kuseri guys. But vanhu takasvapa ngoti inotambika. Ndini ndega ndakariwana. Maitawa vakandipinza muno. Rikabuda vakandifambira vanhu. Last minute madai minutes vanhu vakutoti mari yakadyiwa munhu yaasi kubatika munhu choimboti akadisappear kamburova kambodini. But aiita zvaaita kuseri. Rikabva rabuda. Musi wandakaenda unotora ribata maoko ndikati saka ndakutoenda kuchikanja. Ndiri kuuya kufunction ini guys. Ndingozvira function kapedza function ndombotendere because madai dzanga akandimirira kuti ndikambodai umbuya umboti umbuya kwangu umbuya from then ndobva ndazvidzokera zvangu. But God had other plans. Kwanzi Africa, no chido Africa ndodzoka. There's no reason for me to lie. Africa, I'm coming back. I am coming back. Whether I decide kuti ndigare muno kana kuti decide kuita sei, but still Africa I have to come back. Remember tiko zvino ndakaya ne visa very different. Saka ndifa kudzokera back ndodzoka. Kudzoka ndodzoka. Andi kunyepera guys. Africa kudzoka ndodzoka. Africa kudzoka ndodzoka. Ndochokwani. Anmaona. Right. Saka zvadaro papaya maitawa handizivi guys, ngatimbovaisirawo appreciation guys. Ndokumbira mumbokanda my love for mukadzi uya. She's my sister from home. Kubva tiri vadiki. Ndokumbira mumbovaisira appreciation post kuti ndive pano ndimaitawa. Kune vanhu vaitowa vinga kuseri vachiti hey we maitawa unotra melechi vakati muzati mwana uyu ndomuzirepe. Mwana uyu ndio kumba kwangu ndi munini wangu from kumba asi mwana pa Facebook. Hasi mwana pa Facebook. Muzama sababu zatinoita. Ukaita chakanaka wazvitira. Ukaita chakaipa. Mara vanotasa kuti ndinotukwa every day. Mufunge. Mara vanotasa kuti ndinoshoreka every day ndakashoreka. Kana pane munhu anotuka pa social media yese guys ndini ndotuka pa social media yese zvokutodaro. Nditori enemy number 1. Yekumafira kure gwema ghost munozviziva. Vamwe venyu munonditi mutuko muri panapa. But mara vanotasa izvozvo. Mara vanakuita basa nazvo kuti mati muri kuti kudi mati mamunyanza mati chembere mati kudi ndoda kungokutsa tafura pamberi pake makatarisa. And it happened through somebody akangoshandiswa na mwari wake. Akangoshandiswa na mwari wake. Ndakapinda muno. Ndapinda muno munozati vana vaindigwirana guys, ndoda kukudza ichokwadi. Handisuda kuvanza. Do you know kuti team re diaries raindigwirana? In fact kuna gogonga chanzi kuchengeta muntu 2 days munomuka kwakaoma munonyepa gogomana ta na nasi ndinotogwirwana ne madiaries na nasi ndinogwirwana na nasi vangu kuti saka kumba kwedu muri kuva drop rini ngavamboya vaite 2 weeks kuno vari kuya rini vamboita vhiki vari kuno guys mungwa ndini zvinenge zvitondiremera ndini ndinenge ndichitoremera mufunge na nasi vari kundigwirana kuti but mukoma godoni hamudaro. You don't do that. Hamudaro. Ininiwo ndaveni attachment nechizukuru changu na Maya kuti ndichachisiya pandishakwanisiwo very way. Izvo zvedu kuti kunamukoma kuti ndingondipa ndini naye kuAfrica. Na Maya vake chingondipa ndimboenda nacho todzoka nacho. Animaona. Mufunge. Ndinotodiwa zvokutodaro mudzimba ndinotoona izvo zvino ndakagara panapa nhasi ndinana mama wari mudhuze mandiri muno vari madiaries vese vangori vabvira kuita kufona left nezinda muri papitoya nei uri kudei hanimwana ndikati aiwa nditori right wabhukirwa chii kumba uya kumba inga vanhu takakumirira munhu akaita izvi akabva adi akangobhuka zvisina accommodation guys. Saka there was no way ndaizoti ndipei mari vakandidzosera mari, so I had to come kuti ndive pano. Andimaona kundiri kurwirana like kuti ngauye kuno like gare kuno kandimaona. So IV unogona kushamisika kuti wobva wase kuti nokuti atipa munotukwa moyo pamunoita zvokutukwa moyo wangu. Yes, kune vanhu vanoda zvokudaro IV kuti inini chaiche kuno munoti ndikamona achishungurudzika ndorwadziwa. Ndogona sapindira angu kuti andikupindira but ndinotorwadziwa. IV zvingakushamisa iwewe but kune vanhu vakatodaro
pana padhari zvakawanda kuti vanotouya kuseri kune mumwe amuna mbona mukadzi akachema ndimai vakuru kuvakuru ndarika vakauya vakachema panoti ndarwadziwa zvandaona muchitwa ndikati ndasingadozviziva kuti ndimandudza. She cried palife. Ndimai vakuru kwandiri 58 year old somebody. Saka haisi misodzi yenhando. Saka iwewo zvinogona kusekesa ka but hazvisekesi kune vamwe vanhu. Andimaona. So sometimes vachikukandira malemon Mwari vanochinja malemon aya vomaita lemonade. I know gogo vanata, I know what you're saying. Vanochinja voita malemonade. Andichimaona. Ndakudzenga takuna mnamtuka pa social media senaskana. But dzimongwa chitiri kwazvo zvisipo. Zvemahara zvokunyepa dzimongwa chira angofunga ngo ini ndini joko yekupesera pa social media. Angofunga ngo katuna ngondi tazvada anongoita because I don't respond and andiko handizvo ndozongosangana nazvo but ndakuzviziva right now. Andimaona. Angofunga ngo draw chikiti chake anongodraw pandiri. Angofunga kuita ambwa yake anongodraw pandiri. Andimaona. But Mwari ndimwari vanongoramba chokuendesa mberi zvakadaro. Havatarisi kuti wadrowiwa. So handei guys ku life kutidzokere back kumongo wedu wenyaya. Handisi kuti pa upenyu wangu maitawa Changata family. Ndichakutendai sei. And Selina was part of the organizing team. And she was part of the organizing team. But maitawa Changatas Mati ndakutaura mama musingasivi. Mati Sisi you know yourselves. Sisi Christine come the list yakawandisa. Febi muchinda makadaro makawanda zvekudaro andichagwa ndizivi ndoti kudii. Lilian makawandisa. Sisi Wini vanhu makawandisa ndigona kudiminjira nemastay. Pa upenyu wangu chero ndosogara. Ndinoti Mwari vakuitire zvakanaka. Denga rikura ngarirei. Murangarigwe nedenga. Dei Mwari vangozarura makomborero so. Kudzi kuAustralia uko. Dei Mwari vangozarura makomborero so. Mwari vangokuitai zvamunoshuvira nemwoyo wenyu. Ndazongokona rimwe day muri pane chimwe chinani. Chamanga musingafungiri kuti ndichasvika. Muna vato wangu wemazuva ese. Mufunge. Kuti ndizviitire palife izvi. And I will forever pandinangozvifunga come and talk about this. Because azvitwe nevaviri nevatatu guys. For a person wavasingasivi. Misi dzangu inoda kubuda guys ndikatozvitaura. Misi dzangu inoda kutobuda. Because zvavakanditira ka zvihombe. But zvisinei guys. Tikachema tinotogwa tonounganidzwa konzi vanga vachichema. Hatichadonedzeni musodzi. Right. Ngatiendei back kulife yedu. Toda kuedha vanhu chete vane malink vanoti ndine malink ekuti pindai makadai fambai neNew Zealand zvinokuitirai fambai neukuku zvinokuitirai. Toda kuedha vanhu ivavo muye pano uyambutsewo umwe munhu ndivo ndoda kuti ndidi ndiedhe. Right. Apana atanga kuisa nikikiro. Right. Consider Namad. But it's true. Sometimes you just have to humble yourself and thank the people who made things possible. Hello, my sister. Yes, this is very beautiful. This is it. Sometimes kana zvatokurwadzai kudai ndizvo I'm in the right track. Marota zvakanaka because zvatobata vakawanda. Kune vanga vachiita miscellaneous vanotuka vanhu vachidini vachachinjawo. Nokuti vatoona kuti mai vatinenge tichingokatana every day. Inye chakadza totoona idzi dzikutoitwa idzi. Takatarisa. But isusu zvinoramba because of zvinhu zvatiri kuita. Saka chekutanga SIS MELLY ndisati ndapa link. You know what, I just want to say kuti imimi you as well. Zvamataurawo izvozvo muchiblessa vanhu. Isu munamato wedu, munamato wangu ini, I'll speak for myself. Munamato wangu SIS MELLY, you know very well how much you have been there, even for me. Hatisati taonana SIS MELLY, but you know what, you have been there. Every time I have always needed to talk to you, you have been there
for me. Nesuwo sisi vedu takawandisa tiripo takadai mufungi. Takawandisa wekuti tinototi hatiziye kuti nemi imimi tikutendai sei. You have made this page to be our home. Zvekuti ukatongona notification yekuti sisi Melly vari live tinotomhanyako because we know kuti this is our home. Nemiwo sisi Melly, may God bless you. Thank you. Because you know what, you deserve everything that is coming your way. Ndimi munogara muchitidzidzisa kuti ukaita chakanaka wazviitira, ukaita chakaipa waita sei wazviitira. Imba akaita zvakanaka sisi Melly, you might sit there and say kuti handizive kuti Mwari ndinovatenda sei kana kuti chii. Anditi, but you know what, isisu we know how much you deserve this. Saka sisi Melly nemhuri yenyu itirwai zvakanaka. We thank you, Sister Melly. Tiziye kuti tokutendai sei. Thank you so much. Thank you. Right, guys. Inini, I have shared so much about New Zealand. But the problem inoitika ndeyekudai Sister Melly. Vanhu handiziye kuti vanhu vane unyopere hwekuresearcha kana kuti chii. Guys, ndoda kukuudzai kuti if you have the data yekuuya paFacebook, you have the data yekuresearcha. If you really want to go where you want to go. Chinonetsa Sister Melly ndechekuti izvezvi ndaisa comment and ndikatoisa group rekuti I have shared so many times kuti people, guys, join this group. And tikune group rakavhurwa Sister Melly kunoko kuNew Zealand. Group rakavhurwa rakanzi zvoni Zimbabweans vari kuti tipe link yekuNew Zealand. Tora pen izvezvi unyore. I am not going to be going to my inboxes ekuti vanhu unenge izvezvi every time I talk about it unenge ukazara tipewo link but watotaura information yese yakazara. I do not work for the immigration, guys. Handina visa randinopa munhu wekuNew Zealand inini, handitoshandi kuimmigration. I'm just a fellow Zimbabwean that is trying to help nekupawo information that we know about where we are. And handizivi zvese because ndataura kuti handishande kuimmigration. Tinenge tichitoti tibatsirane. Sekubatsirana kwatinoita vanhu vepano padiaries kuti you know what, if we have information, let's help each other where we can. Saka group riripo rinonzi Zimbabweans living yekuti kugara LIVING. Zimbabweans living in / moving to. Let me comment. Let me put this a comment, then you can see. We can maybe pin page rachona. Zimbabweans. That page, you and they say. Kuti kana munhu ajoina kudai link ranonokobuda ka. Okay, darona. Kuti mukaklika pa ipapo it's a group. Group rakavhurwa nemaZimbabweans, fellow Zimbabweans that are in New Zealand and Australia. This group is rakavhurwa richinzi it's a one-stop information sharing page. And yekuti kana uri electrician wauya unotongoenda pagroup ipapo unyora kuti I'm an electrician, ndine experience yakati neyakati. How can someone point me in the right direction? That is only kana wapinda mu New Zealand. No. Because if you join a group, saka the first thing that you need to do, Google my towns are in New Zealand. All right. Because paku join where are you intending to move to in New Zealand? In New Zealand. Okay. Watching you pick a town in New Zealand. Kuna Auckland, kuna Wellington, kuna Hamilton, and stuff like that. Watching you could you join? What you join a group? Because that's the first question. You know, vunza pa join a group. Saka you have to know towns are in New Zealand. Once you are pinda, guys, muchaona kuti daily there is
so many people that are coming vachiisa matestimony avo. Mumwe pane mumwe atomboisa, I think aka-apply muna July, just July, and visa rake rikabuda within 4 days or something. And vanhu vanoposta every day vanhu vari kuuya vachitenda kuti guys, my way, this group rakandibatsira. And I'm saying kuti this group iri, vanhu vakavhura, they always say kuti don't ever, when you are coming to New Zealand and Australia, try not to use an agent. Everything that you need, you can find it on the website. Everything that you need, it can calculate everything. Zvauri kuda inokudza zvese zvauri kuda ipapa. Hakuna Lucinda achachikudza kuti ndinokupa visa, because ukanzwa Lucinda akudara ada kutokubira. This group haubhadhari anything. It's a free group rakangovhurwa kuti vedwe, because paunotaura uchishare like this, kuchauya ma-truck driver, kuchauya vanhu vakawanda professions that I don't even know about. Vakutanga kundibvunza. And sezvo mukuona sisi military tiri kumabasa nechichi, we don't have the time yekupindura like that. At least ukaenda pagroup, nezviratokura ndokutara kuda kutosvika maybe kuma 10,000 people that are in that group. I've shared nekumwe kwakasiyana. Andi muri kuona yakanzi Messi ari kunyora kuti anyora kuti the group is very useful. Is very useful like that. Sisi kukuya maticha machi, I've always said kuti I keep pano vanhu vanotiziya, I've said kuti don't just focus on kuti UK chet. And don't just focus on kuti care. Kune countries are kurecruita vanhu across all professions. Across all professions. Azvireve kuti kuwakera ndokunoburitsa munhu chete kubva muAfrica. There's a lot of things. Andimaona. Enda ipapo panenge vajoina guys, toda kuzoti maybe kana tazodzoka umwe musi kuchiitwa the same link yakadai, kuchiitwa the same life yakadai, handiti ndoda kuti muzotaura kuti chamakaona kugroup matestimony amaona ari kuti chii. There's a daily Sis Melly tinenge tinyorwa kana kuti guys, kune family yauya vari kutsvaga kwekugara, guys gatitambirei vamwe. Ende vanhu vanozvese zvauda kuvhunza ka uchitongobvunza, you've got thousands of people that are there to answer you that question. Don't just wait for Lucinda. And musaite nungo guys, musaite nungo dzekuresearcha, musaite nungo ndapota zvangu. Research as much as you can, because munhu kana kutotanga kuvhunza, pane mumwe anyora kuti anzi comment anyora kuti ku New Zealand ndiko kunonzi kunoiwa neshipu ugotora mwedzi nemwedzi uri mushipu uchiuya. Like what the hell is that? Anenge achitobvunza azivi zvene Lucinda. Anenge asingazivi vanhu takura guys, we are grown up people. Let's be real. Ukaona uchivhunza something like that, you need to be honest, you are just you are presenting yourself as munhu asingato nyatso kufunga like, because wakanzwa information iyoyo hanti kune Google, wakambogoogle kuti ku New Zealand kunoendwa sei. Anditi saka there's a lot of things guys zvatinoda kubatsirana. Ini chishuwiro changu ini New Zealand haisi yangu, hakusi kumusha kwababa wangu kuno, hakusi kwekuti ndinoita jealous kuti ndikati vanhu ngavasauye or whatsoever. There is so many things vanotokwanisa mamwe maprofession. Ndinotoudza vanhu kuti guys, kana uchitokwanisa kana enda kunhingi, enda ku Australia. Totokudza kuti ku Australia haiwa iro basa rako iri, it pays more in Australia. Wakutenda ku Australia. Andi munoziva maimhofu museyamwa maimhofu ari ku Australia. She has a lot of people. Vanhu mukanzwa futi the other thing chandoda kutaura kuti kuno inonzi ma-regional areas. And mukaona kuchinzi you are going to work in a regional area, zvakafanana nekuti kana uri kunzi uri muHarare, tiri muHarare, regional area tomboti vanenge vachitaura kana kuti tingati kunana kana kuti tomboti Bhanketi, vana Shurugu and stuff. Kana uchinzi you are going to be working in a farm, kana kunzi uri kushanda in a regional area, they are talking about small towns. Guys, that small town would never be compared nema small towns ari kumusha kwedu. Murikona lifestyle yachona inenge yakatosiyana. There's a guy Sis Melly ari ku India. Kana bvunza vanoda here islets.
Illets, I mean, illets, whatever, English. Yes, in some cases, but dzimwe nguva havadi. Because in Zimbabwe, what I've seen, is it show you as Zvana else or whatsoever, because they know that in Zimbabwe, our English is very good. Our English in Zimbabwe is standard British English. Saka they know that Zimbabwe, they know English. Saka you have to have a understanding good communication skills, the English. Kune vanhu sisimeli that are applying vari ku Zimbabwe, not South Africa. Vari kuuya straight from Zimbabwe to New Zealand. Munhu akutovhunduka kuti guys, my way I'm shocked kuti ndawana basa guys. Ndatowana basa guys, ende ndatopiwa ende vanhu vangu vari kuencouragwa kunzi guys, isai timeline dzenyu. Mugoenda pa group ipapo sisimeli. You see kutoti munhu ari kutoita kuti guys, ndadzoka. My visa was launched this day. Ndikawana basa ndikabvunzwa for more information ndobva ndaaprovwa musi wakati. You be shocked kuti akomana mavisa ari kubuda kana ne6 days 4 days. Vanhu vari kuuya kune ma-straight residence visa eri kuti uri kubva kuZimbabwe, uri kubva kuAfrica uchipinda ne-straight residence, kwete kuti visitors. And then pa visitors as well, I think I need to say something because group we've seen kuti kune problem iyoyo. Visitors visa in most Western countries, guys, you are not allowed to work. Kanoripa visitors visa. Musa uye obva waita zvese uchiti ndikuenda pa visitors visa ndosvika ku New Zealand ndozowana basa ikoko. There are some people that are getting stuck here. Because wasvika kunoku wakuzoda kuti uchinje zvoramba kuchinja. Try kuuya uri legit zvekuti ndiri kuuya ndiri ndiri kutsvaga basa rangu, profession yako inotokwanisa kunge iri profession yekuti unotowana residence straight uri kwauri. Zvakafanana nemateacher, zvakafanana ne-anything to do with health. Ende tiri papo, I just want to say kuti pano sisimeli tese tiri vabereki. We are parents. I just want to encourage somebody. Kuti guys, munomboziva kuti syllabus dzedu dzimwe dzachona dziri dzakati sarei bijana. The way that isisu we do things kwedu kuAfrica. There is a new trend, guys, yekuti kunoko chaiko mwana achipedza chikoro form 6 yake iya. Vamwe varungu chaivo mukada kuvhunza kana vanhu vari kumadiaspora nengi nyorai kuti ndiri kunyepa here. Vana sisimeli ezvinezvi mwana achipedza kuchikoro zvekuuniversity zvekuti ngaave nedegree nekudini zvimwe zvachona ndakutoona nge zvatosara. Matrades, endesai vana kumatrades, mabasa emaoko, mabasa ekuita ana builder, mabasa ekuita ana carpet layer, roofers, painters, carpenters, plumbers. I'm telling you guys kuti ndo mabasa ekuti munhu ari kuZimbabwe anoya straight zvakanaka chaiko ari builder. Kukunda munhu anenge akabata kana degree rejournalism. True. Murikona kana kuti anenge akabata degree rebusiness studies. Saka what we need to do muno mu-UK izvozvi, so kune makosi andakatotiwa vafana vangu vaite vakutoita izvozvi, so vari kuAfrica kunozati ndei Lucinda ndakashambuka vakati makosi wayo takatowana makosi wayo ekuti vaite zvokuzocheka nyama mabhucha. Exactly. Ini zvezvisisimeli mwana wangu nakudzai ndikatovatsvagira kuno ndakauya kani ndakatongwara ndikati changamu ndikangongwavha ndikafamba ndikafamba makosi ndikamawana. Izvozvi ndakatovati kama makatotuta kudzokera kuAfrica izvozvi kuZimbabwe kubva kuSouth Africa ndidzokerai kumba indamoita kosi izvozvi muchita chirungu izvozvi vari bisi. Izvezvi guys ndakupa example. Ini mwana wangu nkosi sisimeli mwana wenyu akapedza kuchikoro ari kunyora form 6. Izvezvi mwana wenyu kutai kudai so ndikati mwanangu izvezvi ari kutoti ari kuita achienda kuchikoro ari kutodzidza plumbing as well. Kuitira kuti paano kuti akomana plumbing plumbing, I don't want to lie, my brother is a plumber. Hanzvadzi yangu inotambira mari yakasviba kuti tsvakukunda inini kukunda vanhu vane madigiri. Ndakavhunduka saka pandakaona salary kaivakomana nekucheka nyama ndakarwa neani ndikati
kucheka kuti kosi yekunocheka nyama guys yekudai kunocheka nyama iya iwewo kachingoti kana madhiaries rusindaka avatori serious katichitaura you guys still remember me coming here nchiti inde muno indrola kuchikoro chaLorraine Beauty School ndichiti inde muno indrola kuLorita's Beauty School andi mutunga ndakudza Shakira agraduate andika apinda pane chitizvo akuita international course Lucinda vaudze kuti kune shortage yakaita sei yevanhu vezvecosmetics zviri kuita naJoy kuno kwizvi ende vanhu havanowana mari vaJoy vari kuruka mari muno munyika nenyaya dzecourse dzemabeauties vari kuruka mari munozoti kana maaboristi vanhu vanocheka miti maaboristi ari kutsvagwa kunoko vanhu vanocheka miti imagine so you guys let's stay away let's leave all of that zvatakadzidza what we know kwenze mwana afanira azoita graduate akuenda kuuniversity azodii munozoti apoke a brother of mine ari kunoko akazinda kuAustralia that told me kuti Lucy mwana ngaite matrades and I forever thank him zvamukutaura kuti they are strangers that become family mukunzwa akati mwana ngaende kumatrades izvezvi iye mwana wake achipedza form 6 vana vevamwe maZimbabweans straight kuti gaende kuuniversity agozobva zetachi agodi it's okay anditi iwo akati mwana ngaaende anoita matrades kana azoda kuenda kuuniversity achazoita ega because kuno kuuniversity guys vanhu vakabuda nemaU guys kuZimbabwe paform 4 paya nhasi uno magraduate muma-western stereki murikunzwa saka university unoenda kuuniversity nguva yawada ukada kuenda une 40 ukada kuenda une 10 my brother yakatiudza kuti Lucy ini ndati mwana ngaende kumatrades this life you never know at least iye mwana ndida kuudza madhiaries chokwadi ndichida kutaura chokwadi pamberi pamwana handisi kutombonye mana kudii zvese zvandiri kuita kuno kunhu kutoitirawo Shakira naKelly guys ndoda kuti mugare makazviziva ndakuitira Shakira naKelly kungoti ivo madhiaries vanaveda vanhu sindaka vanenge vachitotora kutamba patinge chefsara navo vanenge vachitora kutamba vachitonotiseka nazvo tapedza zvaro navo tichinodai hamuna kuza ndakava ndikati indai kuchiko chaLoretta ichi mukaseka ndikaisa Shakira ini andika akapedza iko zvina kuita level 2 vakomana ndatovabvisa vakatobva kuSouth Africa because ndakati kama ndzokera kumba muno vatotanga kosi yekucheka nyama vakatoregister kuita zvevari kuita zveEnglish hani maona kuti zvandikutoita izvo kuti Shakira achingopinda muno chero akapinda muno ane 16 17 years izvozvi anofa nemari ari mwana mudiki anofa nemari ari mwana mudiki exactly ende munoziva kuti SIS MELLY have you seen kuti murungu guys munoziva kuti that sometimes inini ndakatoona kuti no our mindset sometimes inotinetsa inotidzosera kumashure do you know kuti murungu mwana vana vevarungu do you know kuti at 16 years mwana anenge akushanda of course achienda kuchikoro achishanda achiita tuma part time kwake muri kunzwa mwana anobhadhariswa rent mumba kutonzi paanenge ari 16 papa anobhadhara vanoti board indaisha kuti kumunhu unogobhadharisa mwana wako rent kuti zvadii ndakazozviona kushamwariwo yangu yandakaita kuno akati you know what mwana wake paakatenga 21 kwakuchimupa mari yese mari yaipa achimuti bhadhara $100 every week I need $100 from you every week yeboard yekugara pano pamba handiti mari iyo aimusevhera mwana akuchizoenda kwake akumuvha out akati mari yese yawaindipa here's your money mwanangu maybe chideposita a house ndosaka muchimuona vana vevarungu vachizosvika pakuti mwana at 23 24 25 anenge ane imba yake saka this is ndo chakakosha ndechekuti guys let's rethink the education that we think our children need. Let's rethink that. But trades are ndakarwadziwa ndichifunga hanzvadzi dzangu dzandoona kuSouth Africa kuka dzichisekwa mumakombi kuchinzi vanonhuhwasiya vachibva kunovaka nemari dzavanopiwa padhei kuSouth Africa vachivakira vachisekwa nemari dzekurova mabhiridhi akuno. Ndakagwadziwa Lucinda, ndakarwadziwa ndikatoudza mukoma kudzere mudzimai ngati life so zvakaoma. Vanhu vanotora mari bhegi kuno kuUK kuno kuiwe vanovakava vanodhokonya matoileti emaplambaya vanoita zvemadhodhapini vanoita pane vakomana ita zvemadhisha ava zvokuisa zvekugadzira vanochuna madhishi maybe vanoita mari vasikana vanoita mari vanoinstalla painternet vanoita zvekuinstalla mainternet. Guys, I'm telling you munoziva kuti mabasa echandakadzidza ndechekuti haiwa diaspora guys
mabasa ane tsvina yekuti unosara anobhadhara ndo mabasa kutodarika vanhu vanoenda mumaofisi vaya vakasunga matai kudarika manesi kudarika vanobhadhara vanhu vanobhadharwa vanhu vaya basa rine tsvina kuno kuri rinobhadhara guys ndo chokwadi inobhadhara sakaite saka ndo zvandanda kuti ndisheyewo nemi regai ndipe vamwe mukana vanenge vachida kusheya pakanyora kuti thank you very much music thank I think age between 45 50 I think but handinatsoziva have a look just go to Google. Thank you so much guys. Thank you very much. Thank you guys ndo chokwadi chiripo guys saka matitiite seiko mutsai isi tikupanana information tichipanana mazane kuti uonewo kuti woitawo sei zvino ndingakudza kuti tasonai mutsai handiti zvakwauri iwewe ndiunoziva nhamo yako kuti rega ndidai information ndaiwa handi zviri kwauri mabasa iwa yatenge chiseka chita netsvina vanonhuhwa vedu vari kufa nemari asikana vari kuita mari kunovakwa everyday macontractors aive vekuvaka vantu vanotogwa handimaona guys hakuna basa rinoshoresa ndakambokudzai kuno kukatozvitaura zvitwa he kuvaka kudii kuchiseka unotokuita pati ndiwe nokuti varungu vanotora nemari dzavo nechii unowana vakapfeka izvozvo vachita zvoku ganimboeta vaisa requesta vachivaka vachiita zvematoileti izvi vachidini guys usai social media ishi kunotsvaga information to better your lives muri kunzwa usai social media hanzi Koma Taylor handizivi hangu pakusona rachel izvo kuya kuti kwaizoda hanzi SIS MELLY munodzidzisa muchishora mabasa basa rashorwa ndiripi naiwe ndashora papi asi unopenga naiwe izvo tichakubloka hauna kuwisisa zvadataura asi wamanyangu unonyora comment mabasa guys iwaya anoshogwa nevanhu akashorekaya ane mari isingaiti iwe zvawakwauri semunhu guys kuti woita chii handitika kana wakangwara makangwara vanin'ina madzikoma mheno hanzvadzi nguva yatinopedza yaya tichiteerera pasocial media tichiterroraisa vanhu tichidzidzisa tichiita sei tichituka vanhu tichidini use it guys kuenda kumalinki kwamapiwako use it to connect with people maCOS akazara muvanhu guys trust me ndokubhejerai kudai ndokubhejera maCOS akazara ekunyika dzakasiyana siyana akazara maCOS but ninyaya yeubhita hwatinahwo ninyaya yekurwadziwa kwatinako mumwoyo beauty industry ndo yandiri kutaura kana ipi andoenda bvataura kuti vari kuruka mari joy anozada ari kunoku vari kuita mari ona joy vaya vari kuita mari ingani zvandabva kutaura wani kuti izvo zvemaoko eyo vana beauty ndakakudzai musiya pamaiti rukwai maivepo wani ndichiti ndoda kurukwa ndoshaya hairdresser vanogara vari fully booked inga maivepo ndichifona nchititi musoro wenchiti ndikushawa hairdresser guys ndakazorukwa nemwana wechikoro piece job yake ipapapo kutorukwa kudai utomupa 80 pounds atoruka ini naruka maya 40 pounds free hand ya antimaona free hand ya it's international recognized yes tafadzwa iri internationally recognized animaona itori ningikiri kumakosi acho ebeauty kudhura but tendai makutaura izvo kuti kwaikosi kudhura nhasi pandakaita dhiri newemukadzi wecollege lorietere ndakakupai code vanhu vakabhadhara mari dzakadzika vaibhadhara ma4.5 kosi yese 6 months makaiginowa mukafunga kuti muri kudyirwa mari mukafunga kuti hazvina basa ndikakuti guys terai mukana uyu ndakataura wantandeka ndakataura stereki palive ndakatodedzera palive ndakataura pano ndikati kune code iriko vanoitoenda necode kwasisi kwake uko kwatatine takanegoshita dhiri ini ndinombozama kunegoshitirai madhiri ndokuti enda yapo kunongoenda 3-4 the rest amiendi ndizvo nevamwe vakaenda vakanobhadhara mari havana kuzoinda vabhadhara registration havana kuzoinda ndikati yolosi ungadeiko zvinezvi muri kuziva here kuti beauty industry ine makosi chimwe chokwadi chamusiri kuudzwa masititubu muri kuziva here kuti beauty industry ine maCOS anotokwidza kubva kundege kupinda muno muEurope muri kuzviziva here
muri kuzviziva here? Kana ndichitaura munodhwa kuti ndozati ndakashoreka stereki, but ndinenge ndichitozamawo kutoti muchinjewo life dzenyu. Asikana pamunenge muchiti zimbuya repakona zimuroi paya, zimuroi ndachembera kaini guys, ndekutoitirawo vana vangu indakatopedza zvelife ini. Hanomaona ndiye ndichitawo kuti nemiwo mufambiraneo mupindewo. Kana chembere yakaita sesu ichigona kuzviita, why can you not do it vadiki? Cheni chamunenge muchizongoona uroi hwedu chete, but pane chikudza itai izvi amudi. Nhasi makona zvakakosha, ndakuchikudzai. Beauty industry ine maCOS. Unotopiwa kubva kutiketi rendege, kukwidzwa kuuya accommodation, kuzoita beauty ishi. Handi muri kuzvinzwa? Hanzi ndozviziva Simeli, uyu anozviziva. Vazhinji venyu mamuchizviziva here? Mamuchizviziva kuti beauty ine maCOS? Mamuchizviziva here kuti beauty ine maCOS zvemakeup izvi zvenzara? Mamuchizviziva here? Takukudzai. Chera musoni, iwe unozviziva uri kudiaspora. Vantu vacho vatinenge tichizama kubatsira vari kuAfrica havateereri, vanga vasingatozvizivi. Havato babsise JC uku kunyepa ndokwamunenge muchizoita. You remember kuti naLoretta yaya takanga tataura kuti munoenda munobhadhara mahafu, muchinobhadhara bijana muri kuchikoro. Takati endai kuchikoro munobhadhara, munonegotiata munobhadhara bijana. Akanga abvuma. Mukaramba. Tinokuzama kukupa information chaiyo panapa. Amudi moda kunotukwa vanhu. Moda kunotukwa vanhu ndokwamoda. Kwamunopiwa information uchiitai zvakati muda ine upenyu hwenyu guys hausi hwangu. Amudi. But zvisinei, iyo New Zealand iyo mainzwa. Endai kugroup rakanzi Zimbabwe living in New Zealand iro. Andika munopinda guys. Munotanga imo vakawanda venyu muri mahairdresser, muri makeup artist, munoita zvenzara. COS ririko. Anomaona ririko COS remabeauty. Inongononyora chirungu chako ukangopasa wototumigwa zvese wotopinda wotoenda kunovashandira. Anomaona wotoenda kunovashandira uchitobhito uriko. Unoona andimozati kunoshanda per hour guys. Kunobhadharwa mari yako per hour. Haubhadharwi mari zvokuikwa kubhadhara fixed salary kupera kwegore kwemwedzi. Unopiwa mari yako per hour and hapana chitsotsi. Hakuna chitsotsi guys. Kana uchipiwa 15 pounds yako per hour utoverenga kuti pazuva ndikaita 8 hours zangu ndiri kubasa imari. Mangwana futi uchitodaro. Hanzi I had no idea kuti beauty nemasi inawo maCOS. Inawo. Ndakatozvitanga kuchitsvaga kandave kunoda kunyatsove neinterest ndonyatsokuona ndichiona zvichiita pop up pandiri kuziva kuti ndakajoina zvima-agent ndichida kunyatsoona chichiri kuitika. Saka malinki ese anga kupinda. Anomaona malinki ese anga kupinda pafoni pangu emabeauty echii zvese emaplumber iwaya emaCOS zvanga zvakumwaya pafoni pangu apa. Ndakatozvibloka musi ndikati zvonongoramba ndichingokandirwa maemail andisina basa nawo. Chipe beauty register yamutaura ndizi ini muri muRustenburg imomo irimo Lorette school is there, irimo chikoro chaLorraine chiriko. Ndokwakaenda mwana wangu kai akatopedza first year kutanga kagara last week Saturday. Iko zvino apinda mune international H2 ndo yakuita. Apinda mune H2 anenge anotopedza itiri munani atanga August, September, October, November, December anotopedza muna January. January anenge achitopedza. Kosi international January anenge achitopedza. And she's good. Ndakambokanda mamakeup nchiti one mamakeup kuti mwana wangu panapa onai vanhu mukatombosika mukadi. Iko zvino she's good. Izvo zviya zvamanje muna zvemazera awo zvichidikisa zvamakala munoseka kuno kundo zvavanoda manje. Ndakamuudza kuti unouya wakafane mari ibwe kuno. Hanzi electric nje obviously engineer anotsvaga basa naye netsai engineer anodiwa pese pese. Guys, indai itai basa, invest your time guys in looking what is chinokubatsira ipapenyu. And don't invest your time mukutuka vana meli nekutuka vamwe vanhu vasina kana chavakutadzirai. Honai chinguri makatituka hapana chiri kuchinja. Chinguri muchingotuka time iyoyo mbochudza kuti nhasi
kwai muchiri kupa here makodhi SIS MELLY. Dhiri redu ranga rakapera kaiso. Dhiri rangu naire rakapera. Enda kutodzokera kunotsvaga ndombonorizina ndombononegotiata. Hunge akabvuma kutipa because zvikoro zvake zvine vanhu zvakura zvino zvimaketa zvega zvikoro zvake. Pepa aivhura chikoro Rustenburg ndosaka tatakaita dhiri naye. This time zvikoro zvake zvine vanhu vakawanda saka anogona kuramba anogona kubvuma meno. Mona kuita garden boy kuEurope unoita mari zvokuchigadzira mayadha yayo uchiklina unofane mari. Imboita dheri rekuti nhasi ndoda kungoita dheri rekuti ndoda kumbotenderera magrupi waya ezvimaninginingi aya ndichipinda ndichitarisa ndichidii ndimbosiya nezvisandibatisa unoti haufine mari. Muzodzoka pano muchipawo kutenda kuti vediwe zvakangotagwa sefani pano tikangodai tikadotorawo kuzvino upenyu hwedu hwatochinja. Social media guys can change your life for the better if you are doing good. Kana uri munhu unogona kuuya pano neoriginal guy ndikuze chimwe chinhu chamunofanira kuchiva guys. Unogona anstipindirewo SIS MELLY sivana madhumbe basa remudzimba ndide kunyepasivo ndinoziva machild minders machild care what zvokuti madhumbe handisivirana madhumbe ina yangu handisivirana madhumbe sana mboriona rina madhumbe hansati zvokuti unozouya papo pano handitika wopinda woya pana poti ndoenda neoriginal account yangu ndozontuka neghost uko zvimwe hazvidi izvozvo zvimwe zvinotokushaisa kuti uwane mukanaka zvauri kuitira vamwe. Ndinoti mugare makapabata ipapo unogona kuuya yes neoriginal account yako tikasaziva kuti ndiwe woenda kunotuka neghost account yako pati Mwari vanoona guys. Zvimwe zviri kutovhara kuti vamwe vachiona maCOS wochishayiwa vamwe vachibatsirwa wochishayiwa uchijambwa nekombiyuta. Zvauri kuita mwoyo wako chinja maitiro mudikani. Mwoyo wako waunawo iwoyo zvaunenge uchiita uchiti ndiri kuita muchihwandi kune anoona zvinokuteverera. Chakanaka wazviitira ukaenda chakaipa wazviitira. Ungapretenda kuvanhu vese ukapretenda ukativhara tese ukati tikakuvharai tese but kuna Mwari haupretendi. Kuna Mwari ndokusina secret yese kuti ndokwa zvinobudikira ikoko pachena. Saka no need yekuti upretenda unenge uchitokanganisa upenyu hwako wega. Vakawanda iko zvinezvi muri kutadza kubudirira kuti muinde mberi. You block your own blessings because of zvamunenge muchita. Kune vanhu vanonamata vachichema nemasenyasikana ndensingakuzivi kuti ndiwani but ndichingochemawo kuti Mwari vaya vanondidai ndisina kukanganisira Mwari ka varangarireiwo. Unenge usimunamato wakarangana ende ndichiti varangarirei but mukatikati Mwari vanenge vaziva ndokunamata ndokureva kuti chii. Unobloka makomborero. Siyanai nazvo izvi mutsvage mabasa. Siyanai nazvo izvi mutsvage malinki. Siyanai nazvo izvi uye utange kuita tsvaga malinki uchiwirirana nevanhu pinda muvanhu maCOS akazara muvanhu but honai vanhu vemaCOS vari kuramba kubudisa maCOS kumaZimbabwenzi nekuda kwemwoyo yedu South Africa iriko chikoro chake even kuPretoria kuJoburg chiriko kuPretoria chiriko Cape Town chiriko kuZimbabwe chiriko Rustenburg chiriko anoona mwoyo yedu inotiparadza mufunge kubloka makombero. Unogona kuti pane vanhu handiri right kuvanhu but you yourself you know yourself kumba kwako you know the problems that you are facing zvosagona kuuya uchitibudira pachena pano but Mwari vanoziva. Sometimes zvinhu zvatinotaura zvinhu zvatinoita umwe munhu achirwadziwa zvinokublokera kuti ndidzimwe hamungoti hamusati makuandastanda kuti Mwari vanoshanda sei guys. Hamusati makuandastanda kuti Mwari vanoita sei. Muso muchaandastanda kuti Mwari vanoita sei muchabatsirika kuti Mwari vanooperator sei. Hanzi you won't tell them anything because they insult us. Andi muri kuona vane maagency vari kutaura vane maagents vari kutaura kuti we want because they insult us. Imbosiyai zvokutukana nevanhu izvi. Life social media ngaive kuti improve upenyu hwako. Ukaona uchiya pasocial media kuzotukana nevanhu nekuzoita gwara ningi une era vanhu vari kugadzira upenyu hwavo. Mafollowers anouya ozara chikokera but kuseri vari kutogadzira life dzavo dzichitoendeka kumberi. Iwe chauri kuburitsa hapana. Hakuna munhu anopa COS riya kumasocialite anenge achitaurisa ndochokwadi. Vazere nawo pano padiaries pane vanhu vane maagents vakawanda vane maCOS hope but unotonyasa achitaura kuti Zimbabwe hazviiti tikwere tabaigwa life hazvigoni. Ngatichinjei vadikani. Mwari kuyambuka social media yayambutsana vakawanda vakawandisa. Vana Dhumebi akapinda zuro unachiya pasocial media Dhumebi achiya zuro uno riripo ningikiri rake COS rake rakatomirira izvozvo akatongopasa English yake kwakatongoya ari kutongopinda
Poruseke animaona ari kutongopinda kwanza tipe maZimbabweans because they talk too much. Andisi ndikudaro ndo timu rachero rinopa mabasa ari kunyora mucomment section. Hatisi mbiri yedu yaenda pakaipa yekutuka apo unotuka vanhu vanokubatsira mangwana, urutuka vanhu vanokubatsira mangwana, vanokuyambutsa mangwana, ndo vanongotukira ivavo chimudza kuti putseke chikwaiti chamapiwa nenyasha. Eya, nyasha dzikupei murandakadzi, nhubu dzikupei murandakadzi, social pulse dzikupei nyasha. Siyai, ukaita chakanaka wazviitira murandakadzi, social pulse, ukaita chakaipa wazviitira, ukaita chakanaka wazviitira uzvizive zvawakanaka zvakaita zvino kuteverera. Kana ungori munhu akangoipa ndoda kuudza Mwari havambodhakwe, Mwari vanongokuvharira zviuyi. Nyasha dzipi vanhu vachitema? Nyasha dzipi? Nyasha dzipi? Musanyepera Mwari imi guys. Ngatichinjei asikana, ngatichinjei, ngatichinjei. Muone kuti denga rinokuzarukira iri, mudzoke pamusoro kuti vedu we mufunge zvakangouya zvikadai zvikadai. Tikatoenda kumberi neupenyu hwangu, mufunge zvakatodai zvikatodai, honai ndakangounongwawo ndikatopiwa ndikatodai. Social media haibhadhari mabills asikana. Social media haimbopfewadza kubudisa munyika kana uchingori neunhu wakaipa asikana, uchingonzi savage. Zvinongoperera mukungopiwa mbiri kunzi savage kusvikira wazongosvika pakuexpire. Haimuzati tinosvika paexpire, tinosvika paexpire nhasi, tese tinosvika pakuexpire. Unopera pasocial media, tinosvika pakupera. Parichipera wakaonepa wakatsigira uchitaura kuti social media ini yakandiyambutsa ndakasvika pakati, ini yakandiyambutsa social media ndakasvika. Ini nhasi guys ndikati funga kuisa face social media account yangu yakandiyambutsa. I've met a very big family here on social media and complain. Nhasi ndikada kugara muUK guys, ndogara muUK hapana chinondistopa. Makosi akandimirira guys andiri kupiwa maCOS amoti mangani. Ini wamakatarisa pano ndinoita kusarudza kuti aiwesha hanimona akatoita kundimirira makosi hobho randotoda. Thank you sis Mave, thank you ne500 stars, thank you my sister. Ndisi kumbokudzai nemaka ndikudzai chokwadi, varimo vanhu varimo comment section hanimona. And ndinotokuudza kuti kana nazodecide kuti ndakuda kushanda ka totoita zvimba zvokuti kwai SIS MELLY mbokangamwa nezvangu, handisi SIS MELLY, ndinenge ndichinzi Melly. Toita zvebasa, you command me, you tell me what to do, kuti clean up. Munhu hana kudai, yes, toita zvebasa. Kune zvokuti kwai SIS MELLY kune kwakubasa, toita kuita zvebasa. Hanimona. Saka ukaita zvakanaka wazviitira, kwanzi ndipi makosi nitariro, ndipi makosi. Ndotongofiwawo, kungoofiwa nzi morida here, kungoofiwawo. Ndobva ndati Mwari makanaka kudzwai, ndakabhenga minamato yangu. Mwari pandaitira vanhu zvakanaka ndaibhenga. It's time for me to reap. Ndakukohwa. And it's true, ndakutokohwa. So ndikukohwa zvandakaitawo zvakanaka, Mwari vanodzosera. Animaona. Yes, I'm moving with the spirit. Ishenunurai pandatanga kuita live ndandichitira comment yako yayi uzodzokera unotierera zvandandichi explain uzozonzwisisa. Unaona. Wadikani, it's never too late. Kwanzi vanhu ngavangorega kutonga vanhu. Nai murandakadzi pawo tikurarama nyika ine vanhu inotonga vanhu. Handi ndozvatiri maZimbabweans wani. Murandakadzi iwe chinokunetsa kuti ute do right by people. Handisi kuti hangu uri munhu akaipa, no, get me right. Ndiri kungoti just do right by people. Hanzi aiwa edza ndakakuudza here ronga zve this weekend ndiriti ronga zve this weekend ndiripo. Last week ndaenda kubhora. Hanzi, one of the ladies, SIS MELLY, one of our ladies, we helped got a visa for cruise today. Oh, imi mchiti tukutamba, verengai comment. Imi mchiti tukujoka pano. Iyo comment, verengai comment adapina pa. Verengai comment yadapina pa. Zvazvinoita. Inangu handisi kukutuka kana kuti ndikuchinjei kuti dai tikungoonesana. Thank you Tanya for 50 stars. Thank you Tanya. Kwanzi I find it hard kuti
ndishande nemazimbabwenzi avasi vese vari bedhu funge pabasa vanhu mazimbabwenzi anoshanda manje kana tasvika pabasa nodo kukangamwa kuti tisu and totokangamwana kuti ndinhingi mafoni tetakatokanda kuti tozodzoka pamalife tapedza mabasa unotokanganwa because tikuzo zvatakafambira tikuzoti bosi ndiani hanowana kubasa kwega kwega kune bosi oraiti earth kuna bosi kukubasa kwega kwega unenge watosvika pabasa tozototi panapa ndaakubasa kuita zvebasa kwauri kuenda nekuita zvebasa ndine maorders that I have to comply with ukaona uchiri kuda kuzviita hamenuka hamenu guys inangu ndiri musocialite guys ndiri socialite andisaida kuti ndiye ndikudzei pano ndikudzei kuti guys whatever zvamunenge mazona zvaitika kumberi mungoti simeli vakatozaka decision whatever ndenge ndangozotora kumberi guys handichika ndo yanoida kuita ndiri socialite wanire kuti harishiki zvaro kushanda sis thank you Mgulezi Messi thank you sis my guru wangu to understand ndiri socialite nodecide kuti rega ndipinde panzvimbo ndinoshanda kuti handingagoni zvemujolo langu guys ndasa ndingagoni zvimwezvi chandogona kudi kuita hangu zvokushanda ndichinda ndakadaro handika vana vangu vachitoenda kuchikoro zvichitofaya vakapedza votoenda kubasa votoenda kuini pangu ndapedza ndodi ndozorora mwoyo wangu wazorora zvavo guys ina handisiri ndinopa makosi vedu we vanhu vari vemakosi varimo mucomment section imo motongoti hazvitaurira mucomment ndo mune vanhu vemaagents mucomment section ina handina agents guys and handina munhu ane basa rake andazvanda nevanhu nebasa rake ina handikwanisi kuti ndinoti vedu tipe ndakukondola munhu pabasa rake inchandogona kungotaura ngoti vedu vane makosi kana muinawo tipeiwo titore pano padiaris ndatopedza decision yekuti anokupai kana kuti akupii yave kwaari munhu ane kambani yake ndiye anoziva zvari kurambira mazimbabwenzi ndiye anoziva zvari kurega kupirai makosi pati ndinongokumbira general kuti vedu kana nawo ari kudawo vedu please onawo vamwe pano zvapera kuzotora kana kusazotora ina handichina control hanzi kosa makosi ndo atoriko mamira uone Jumibhaka ya pasocial media nezuro unomuradakadzi mira uone kuti by January anenge ave kunoku by December anenge ave kuno mira uone kuti makosi aripo panapa makosi aripo pana makosi ini ndiripi naiwe izvo zvani ndiri kuchikoro ndiri kutraining nasi uti kwa makosi akuna unonyeba iwe unonyeba kwa zimene vura agent you can jondo sort zvinoitwa sei handizvizivi I think zvinodawo ameno handizivi handisana about handizvizivi I know nothing about that handizivi maybe rimwe gore kana Mwari vasitendera ndezvaMwari kaizvi mona so guys aiwa tambotandara guys cheke zvao ndigeze ndivati mangwana is another day komoti mukosi munovhika zvinobvira nai guys kwaye mari yes murandakadzi saka ngoti anofa ndiye mahara atengeswi aya murandakadzi those things hazvitengeswi zve for free kokuti aroti kudii ndosaka ndiri kuzoti hamusi kutoziva kuti ndiye mahara because imi muri kungoziva because of handizivi ndiye mahara ayo mahara ndataura vanhu kuti panapa kana ungozvitenga live iwe murandakadzi gani totaura newe kuti Dume B kuita zvokuita kosi yake akabhadharirwa pano kuti English zvakabhadharwa pano akaenda kuzimbabwe kutora license nezuro yakabhadharwa pano uri kunzwa achinzi kosi rake riripo pasaidi titoripo kwaenda tozviramwa chokwadi wazviramwaka murandakadzi rupu guys kana paine munhu wanengatosvivira zvangu kuti aite kosi pano padiaris ndi Eunice achihora skana Eunice achihora mamuziva vedu we mukadzi ane murume wake kukushutwa kuSouth Africa paya bullet rikarambira muspine hadi munoziva kuti murume wake ari muwheelchair ndiye munhu wamukatogona kuti maybe akatouya vedu vemaCOS iyeye mukadzi yamupeiwo thank you for 100 stars akaita zveEnglish akamutora uya kuti baba vaya vauye kunokuwo hanzvadzi Richard vauye kunoku vanogona kudorapiwa kuno mufunge mamuziva Eunice ane murume wekushutwa yavasikana ndiye munhu anechadozama kuti nditsvakira hangu kosi yeye nemwoyo wangu wese kuti apinde muno akwanise kuti atore nemhuri yake yese nokuti kana wapinda muno ukaunouya nemhuri yako animona unouya nemhuri yako vauye vedu vabenefite ndiye mukadzi wandiri kuti that lady wemadhize hatisi kumuziva tiri kumutsvaga exactly iyeye ishenunurai wemurume atakaitira pate 4th date vedu vevasikana ndiye mukadzi yamanje ndiye munhu anotoshanda torai mukadzi yamufunge vanhu vemakosi kana muchida munhu ndiye munhu wekutora anobva torawo nemurume wake anotoziva zvaari kushandira because murume wake ari pawheelchair anenge achitoziva zvaari kushandira kuti ndikushandira chakati murume wangu zvakamira zvakadai dei matogona asikana kana muri kudai henyu munhu ane kosi ake
rake risiri rekubhadhara, ane kosi rekuti muruda kuti mumutore, anobika futi makeke, anobika makeke. Ndokubuye mamuziva vedu ndofunga mese mungati wagiriya pano kuti aiwa reka yenyu ainde uya. Ndichabvunza suva. Wekucosmos City Pumulo, iye wekucosmos City. Wekucosmos City iye. Wekucosmos City uya. Ndiye munhu andoda kutonyatsvagira kosi kuti Mwari rangarirai munhu ushu. Mwari rangarirai family inoti ndiye baba ndiye ave mai. Murume zvaka zvinobva zvatodhakwa kwangoshutwa zvinobva zvadhakwa. Animona. Zvinobva zvatodhakwa. All they know is kutuka nemagost. Hey, pakaipa wena. Thank you, Willie. Thank you. Ndichatoti make sure kuti sisi Eunice vavaya vaite vaite zvekera ndisiti vakambozvitere. Then totangira ipa panze, if you spoken to no, I haven't. Bobo, I haven't. Right. Ndiokuti aiwa ndiokuJoburg kwatakaenda ku 40th birthday vaya vekushutwa chinda basa makuseni vaya. Anmona. Anoenda nemurume wake Tambo, anoenda nemurume wake, ndisati kuti murume anenge ane machanzi kunorapwa kwakuzorapwa kunoku. Anoenda nemurume wake, andi murimo, anoenda nemhuri yake. Kana ndikauya moti ndosiya mhuri yangu. Hausi mhuri yako, unofamba nemhuri yako guys. Ndikatofunga kuya kuno ndinotora pada diaries nevana kunoku. As long as une muchato chete unongouya nawo mhuri yako. Unongouya nemhuri yako nemuchato wenyu chete. Unongouya nemhuri yako nemuchato wenyu chete zvakapera. Unongodiwa muchato wenyu chete ndio unongouya kunoku. Right guys, saka ndakuenda tobatsana nditika murara zvakanaka guys, tobatsana mangwana tichitangira ipapo tichienda kumberi. Muvate zvakanaka guys. Food for thought. Imboindai hanzi you come with your family. Yes Bobo, you come with your family. Vaudze. Zvino ino wangu murume zvaane muchato naye Bobo imbonza uchapinda ne birth certificate here. Zvinhu zvacho. Zvino zvaane muchato unopinda ne birth certificate here asikana. Tichagona kuti birth certificate rinopinza munhu here, tichaona kuti birth rinopinza munhu here wedu we. Zvakaoma. Hanzi if you prove. Hanzi kenga munembo if you prove. Handisi hangu zvokuprove. Indoziva kuti panodiwa muchato zvekuprove hangu handisi. Ndoziva kuti kusiiwa esi vanoda certificate yako. Ndoyandoziva. Ndoziva kuti certificate yako ndoyandoziva iyi. Zvimwe zvina handizivi. Mona. Right, Muvatabo guys, love you so much. Please, ngatisangane na 12. Search for your super troll. Google should be your friend. Musada kushedza alright. Saka tusangana na 12 guys, mapresident manheru tichienderera mberi nekuna mata. Nditika Mwari wakuitire zvakanaka. Love you guys. Kwayaona tiri kuno nomuchato. Nemurume wako here Monica. Oh, I didn't know about that. Okay. As you can prove. Oh, okay. Wow. All right. Okay, guys. Saka murara bo. Anditika Mwari wakuitire zvakanaka.